First Kings chapter 13 chaverenga reshona tozoverenga rechirungu. Zvinotarira mumwe munhu waMwari wakanga arayirwa neshoko raIshe wakabva kwaJudha akasvika Bheteri. Jerobhoamu wakanga amire paaritari achipisa zvinonhuhwira. Iye akadanidzira kuaritari neshoko raIshe akati, iwe aritari, aritari, zvanzi naIshe, tarirai, imba yaDhavhidhi ichaponerwa mwanakomana uchanzi Josia. Iye uchabaya pamusoro pako vaprista vamatunhu akakwirira, vanopisira zvinonhuhwira pamusoro pako, uye vachapisa mapfupa avanhu pamusoro pako. Akavapa chiratidzo nezuva iro akati, ndicho chiratidzo chakataurwa naIshe, tarirai, aritari ichapamuka namadota ari pamusoro payo acharashirwa pasi. Zvino mambo wakanga achinzwa shoko romunhu waMwari raakadanidzira kuaritari paBheteri. Jerobhoamu akasimudza ruoko rwake paaritari akatendeka narwo akati, mubatei. Ipapo ruoko rwake rwaakanga amutendeka narwo rwakaoma, akasagona kurudzosazve. Aritariwo yakapamuka namadota akarashirwa pasi paaritari. Chiratidzo chakanga chapiwa nomunhu waMwari chikaitika, icho chakanga charayirwa naIshe. Ipapo mambo akapindura akati kumunhu waMwari, kumbira hako kuna Ishe Mwari wako andinzwire nyasha, undinyengeterere kuti ndiporeseswezve ruoko rwangu. Munhu waMwari akanyengetera kuna Ishe, mambo akaporeswazve ruoko rwake rukaita sakare. Ipapo mambo akati kumunhu waMwari, endai neni kumba kwangu uzvisimbisepo, ini ndikupewo mubayiro. Asi munhu waMwari wakati kuna mambo, kunyange mukandiganhurira imba yenyu napakati, handingapindi kwamuri kunyange kudya zvokudya kana kunwa pano, nokuti Ishe wakandirayira neshoko rake akati, usadya zvokudya kana kunwa mvura kana kudzoka nenzira yawaenda nayo. Naizvozvo akadzoka neimwe nzira, haana kudzoka nenzira yaakanga aenda nayo Bheteri. Haleluya. Nhasi ndichadzidzisa zvakare pamusoro the altar of blood. Takambobata nyaya last week chidzidza the mystery of the blood. We are continuing with this sermon, but today we are spending much time understanding the issue of an altar. Now, who is Jeroboam? Jeroboam ndiani? Jeroboam ndiani? Jeroboam wakanga ari mambo weIsraeri, wakanga agadzwa kwete nekuti Mwari wakanga achida kumugadza. Wakamisa pabasa Jeroboam nekuda kwemisikanzwa yakanga yaitwa namambo Solomon. Mambo Solomon vachitora nyika kuti vaitonge kubva mumaoko aDhavhidhi baba wake. Mwari wakafara naye mushure mekunge akumbira uchenjeri paakanga anzi, taura chaunoda ndikukuitira. Ndokubva anziwa, zvawakumbira uchenjeri ukasakumbira simba kana pfuma, ndakupa uchenjeri, asi pamusoro peuchenjeri uchawanawo zvakare pfuma nekukudzwa, wealth and honor. Ndokubva Solomon waita mukurumbira, uchenjeri hwake ukazivikanwa kusvika kuEthiopia. Mambokadzi weShebha akafamba achienda kuIsraeri achienda kunonzwisisa uchenjeri hwaSolomon. Shoko rinoti kubvira pakupfeka kwevana kwevashandi vaibika mumba maSolomon kusvikira pamaorchards ake zvanga zvakaitwa neungwaro. Mambokadzi weShebha akabvunza mibvunzo yese yaive nayo ikapindurwa, akasara asina mubvunzo. Akatakura 700 kgs of gold, the queen of Sheba, akadzisiya maoko maSolomon. Solomon ndokubva anzi, uchasimbiswa uchiteedzera chipikirwa chandakapa kuna baba wako Dhavhidhi, kuti vakachengeta murayiro yangu navana vake vakachengeta murayiro yangu, chigaro cheushe hwaIsraeri chichagara chiri mumba yaDhavhidhi nekusingaperi. Chichengeta murayiro yangu, asi usazoende kunze kwenyika uchinonamata vaMwari vekune dzimwe nyika kana kuroora vakadzi vekune dzimwe nyika. 1 Kings chapter 11
inoti zvino Solomon wakakurosa bhodha akanotora vasikana vanga vakanaka vaakawana munyika yeSidon, ndiyo inonzi Zidon zvakare. Akapindawo muMoabhu akanounza zvimwari zvekuMoabhu, akapindawo muAmoni akanouya nezvimwari zvekuAmoni. Tokubva Mwari wagumbuka nazvo ndokubva wauya kuna Solomon, vakati hazvichaita kuti chivimbiso chandakapa kuna baba wako David chipfuurire mberi, watyora mirayiro yangu. Iwe Solomoni kana wafa, mwana wako Rehobhoamu aifanira kutonga nyika ino yese yakakwana, achitsiya nziro nzvimbo yako. Haachaitonga yakakwana nekuda kwemisikanzwa yako. Ndichapa imwe bigger part yenyika yaIsraeri kumuranda wako. Namazuva iwayo Solomoni wakanga aine muranda ainzi Jerobhoamu, akanga ari mukuru wehondo yake. Jerobhoamu rimwe zuva achifamba achienda kwaaienda, wakadhumana nemuprofita waMwari ainzi Ahija. Ahija akanga asina ngaprofite zvakaifanana naana Isaya naana Jeremia. Ahija waigara akawanda, waita akangobuda bedzi vanhu vaizviziva kuti pane zviri kutoitika, pane zvabva kuna Mwari. Ende zviprofita zvaAhija zvaiwanzozivikanwa kuti zvinogumbura vanotonga nyika. Ndokubva Ahija wasangana naJerobhoamu muranda waSolomoni. Zuva iroro Jerobhoamu wakanga akasonesa gauni rakanaka riri nyowani, ndo first day yaanga akaripfeka. Ahija ndokubva aswobata Jerobhoamu parod, ndokubva abvarura gauni nyowani into 12 pieces, ndokubva akanda mapisi pasi. Akati kuna Jerobhoamu, nonga mapisi aunoda. Jerobhoamu ndokubva anonga 10. Zvikanzi zvanzi naIshe, wapuwa 10 tribes of Israel, 2 dzichasara. Dzasara pasi idzi machira maviri asara, iJudha naBenjamin. Kana 10 vako Solomoni vafa, mwana wavo Rehobhoamu uchatonga 2, asi iwo wapuwa 10. Itya Mwari ugosimbiswa. Jerobhoamu ndokubva adzoka asisina gauni rake. Ndokubva abvunzwa naSolomoni kuti gauni rawabva panapa wakapfeka raenda kupi? Ndokubva avanza kutaura kuti no, rabvarurwa nenyaya dzeumambo. Solomoni ndokubva azvichera, ndokubva azviwana. Mfana wapuwa 10 tribes dzanga dzichifanira kutongwa nemwana wangu. Ndokubva Solomoni atuma nhume, mubate mumuuraye. Ndokubva Jerobhoamu watiza. Kusvikira mazuva anonzi Solomoni wafa, Jerobhoamu wakanga ari muno muAfrica atiza tenzi wake. Ndokubva Jerobhoamu wadzoka. Haleluya. Wadzoka Jerobhoamu ndopanomukirana naRehobhoamu. Saka vanhu havane mazita akada kufanana, Rehobhoamu naJerobhoamu. Jerobhoamu muranda waSolomoni, Rehobhoamu mwana waSolomoni. Saka Rehobhoamu watonga 2 tribes, ndokubva 10 tribes dzatorwa naJerobhoamu. Rehobhoamu ndokubva ada kuenda kuhondo kuti anorwisa Jerobhoamu. Ndokubva Mwari vamutumira muprofita akanzi fight yauda kuita yauwine, zvarongwa naMwari, hausi unhubu hwaJerobhoamu. Dzokera kumba utende Mwari ne2 tribes idzodzo, ukatonorwisa Jerobhoamu anokuuraya. Ndokubva Rehobhoamu atena akati regaendende kumba. Saka mazuva aitongwa nyika naDhavidhi yainzi Israeri. Ichinzi Israeri kudaro vakomana pavakapinda muKenani vakanopinda vakanzi naMwari, uritsai vanhu vese varimo muvaurayi. But vakatadza kureteera murayiro waMwari ndokusiya vamwe vakomana vainzi maJebhusites vachitogara muguta imomo muKenani imomo. David akasvika imomo akarwisa maJebhusites akaakunda. Ndokubva achinja guta rainzi Jebhusi, ndokubva aritumidza zita rekuti Jerusalem. Ndokubva razotumidzwa futi rimwe zita rekuti City of David. Zvino nyika yadivhaidwa napakati, yakanga iri one nation iri kutongwa namambo mumwe chete David, ikatongwa namambo mumwe chete Solomoni. Yambenge iri mumaoko maSauro. Solomoni paari kufa yadivhaidwa, kwete napakati 10 tribes dzaenda kumutorwa, 2 dzasara dziri kuna Rehobhoamu. Nyamba kudivhaidwa kwetworufu nemutoro wakadai kune zvakaiparidza ndaa. 10 represents the 10 commandments, 2 represents faith and grace. Saka Rehobhoamu ndokubva asara munyika, haichanzi Jerusalem, haichanzi Israeri,
nekuti yadhivaidwa yakunzi Judha, nekuti pana Judha naBenjamini akanga achitonga ipapo ndi Judha. Saka nyika yakabva yachinja zita ikatanga kunzi Judha, ine capital city yainzi Jerusalem. Ndokubva Rehobhoamu waendawo kumhiri kwerwizi ndokunotangawo nyika yake ikoko, ndokubva yakunzi Israel, ndokubva kwazovakwa guta rainzi Samaria. Pati nyika yakambenge iri imwe chete. Mazuva anoberekwa Jesu pamunonzwa mukadzi muSamaria achiti maJudha namaSamaria hazvidyidzani, vanhu ava vana vemunhu mumwe chete. MaSamaria i10 tribes, maJudha i2 tribes, vadhivaidwa nesplit yakaitika mumazuva aSolomon. Haleluya. Ndiri kuzvika here? Ndokubva Jerobhoamu wagara, ndokubva rarizi general, saka raitoka nenyuto rasikadzwisise ziJerobhoamu. Uyu mfana Rehobhoamu vari soft. Ndokubva ragara pasi rikaona kuti no, tikaita problem panapa, kunoku guta guru ratavaka Samaria hakuna temberi yakavakwa naSolomon. Temberi iri kuJerusarema kuJudha. Ndikasachenjera vanhu vachabuda muno every sabata vachienda kuJudha kunonamata, vachatorwa moyo naRehobhoamu vakazorega kudzoka kubva kuchechi, vakati ava Rehobhoamu gara ikoko wega. Ndokubva ati kuti ndizvigone ndakutanga kugadzira system yekunamata nyowani kuti tinamatire muno muIsraeri, ndisatendere vanhu kuenda kupi? kuJudha. Ndokubva wasvika paBheteri, ndokubva agadza chimwe chiumbwa chiatari chaakavaka ipapo, ndokubva agadzira chivezwa chake, ndokubva aenda paDhani ndokunoisa chimwe. Akati ndakugadzirai Mwari wepadhuze, mungawesterwe nguva, mungaremerwe nekufamba muchienda kuJerusalem. Vanhu vanzwisisa vakati it is true, we are not able to travel all the distance to go to Jerusalem every Sabbath day. Jeroboamu akangwara, honai kurerutsa chinamato kwaanoita. Nyamba distance yarijuswa yekuenda kutemberi, asi yekuenda kudenga yawedzerwa. Unoda kuzvinzwa izvozvo. Nyamba nguva iyoyo pari kuparidzwa imwe system ichavambwa kana Kristu wauya, kuchamuka vamwe vachati rodhi yekuenda kushoko yarebesa, regai titsvage dzimwe nzira dzati tinamate tiri padhuze, tikada kuteera Bhaibheri tinoremerwa, tinoneta, hatingarikwanise. Ndokubva vagadzira dzimwe nzira chop dzinokurumidza kuti vanhu vasvike pasangano ipo pasiripo pari kudiwa vanhu naMwari. Haleluya, haleluya. Ndobva pagadzirwa zidombo, ndopaiswa chivezwa paDhani chimwe paBheteri, zvikanzi ndiye Mwari wenyu. Shoko rinoti Jerobhoamu akatora vanhu vakanga vasiri veimba yeuprista, makoronyera nemakorokoza nemagumaguma, ndovaakatora nemadhiredhi, akati ndaakusonyera efodi nyowani matova vaprista, vanhu vasina ukama naLevhi ndovaakagadza, akati maavaprista izvezvi. Vanhu vasina ukama neimba yaLevhi ndovaakagadza pabasa. Jerobhoamu havana calling, havana chi, kungowaendesa pacollege, so vakutopuwa sangano. Haumera Kristu woko uzviyai pano. Nyamba system yaJerobhoamu ukaitsvaga pasi pezuva iripo, anogadza magumaguma kuvaita mapasta. Unozoona nekupemwa musoro kuti zvekupemwa musoro izvi zvine chii chekuita nevhangeri? Hausi kudinzwa vasikatano. Pane system tsaro yaJerobhoamu nekuti akagadzira chivezwa chake, anotsvaga vakomana vaanotaura navo kuti vanzwisise, ovapa motikari dzonyorwenza archdiocese of chakati nemakola ewaiti, vatova mapasta ake. Nyamba nguva iri kuitwa izvi, Jerobhoamu avharira vanhu gedhi rekuenda kuupenyu usingaperi. Ngatinzwei Mateo 23 verse 13. Tinoda kudzidza pamusoro peatari panapa. Mune nhamo imi vanyori navafarisi vanyengeri. Taita sei?
nokuti munopfigira vanhu ushe hwedenga, munovharira vanhu ushe hwokudenga, nokuti imi hamupindi mumeri, imi kudenga musikuenda, naivo vopinda vanoda havo kuenda kudenga hamuvatenderi muri kupinda. kuvarambidza kupinda, munovagadzirira chidhori, munovagadzirira vafundisi vanenge vagadzirwa nemi vasina kubva kuna Mwari. Ukabvunza munhu kuti wakaita mufundisi sei, anokuudza kuti ndakaprofitwa kasingaperi, profeti ndingi vakandiita man of God, pastor ndingi waita mufundisi nezviprofita zvapiwa vamwe vanhu. Kana Mwari aida kuita iwewe mufundisi, anorambirei kutaura newe iwewe? Mwari ndiye arida kukuita mufundisi, anotaura nevamwe vanhu. Iwewe hauna chawakanzwa, hauna chawakaona, waudzwa bedzi. Muri munhu wamwari, dei matanga chichiti eita sei uri 5 levels yadukenesa college, taona watungamira sangano rikakura, wototanga sangano. Haleluya. Jeroboamu wakanga achiziva kuti vanhu vakaenda pedyo neshoko raMwari pachaita dambudziko. Pati dambudziko huru rakaitwa naJerobhoamu nderenzvimbo dzaakagadzira zvimaaritari zvake. Dhani ndiani? Dhani mwana waJakobho akaberekwa naRea. Dhani pakabva vanhu kuEgypt vachienda kuCanaan, ndiye akanga ari the captain of the rear guard, ndiye anga ari defense system, defense mechanism yeungano yaIsraeri ichienda kuCanaan. Saka paiswa chiatari paDhani, paiswa chiatari chaSatani panzvimbo panofanira kudhifenda chitendero, panofanira kudhifendwa munhu naMwari, ndo paiswa chifananidzo ipapo. Chimwe chifananidzo chobva chaiswa paBethel. Bethel izita rinoreva kuti house of God. Zita rekuti Bethel rakatumidzwa nzvimbo iyi naAbhrahamu. Asvika ipapo akavaka atari yake, akati pano paimba yaMwari, akati panonzi paBheteri. Jakobho achibvawo kumba kwababa wake atumwa kuPadhanaramu, mazuva akatorera mukoma weropafadzo, akasvika paLuzi, akatsamira dombo, akarota manera ngirozikira nokudzika, akafuma kusenga, akati zviro kwazvo ino imba yaMwari. Akabva aitumidza zvakare kuti Bheteri. Nyamba Jakobho achiitumidza kuti Bheteri, akafunga kuti inonzi Bheteri according to him for the first time. Haana kuzota sekuru wake vakanga vaitumidza kudhara kuti Bheteri. Nyamba tainetseka kuti dombo rakarasirwa rakatsamirwa naJakobho rakasaka azorota, rakanga iri dombo rerudzi rinokonzeresa upe dzakadaro. Nyamba Abhurahamu paakavaka atari yake wakaivaka namatombo, pakaberekwa Isaka matombo akaranga kupadzanurwa ndokubva arohwa nemvura ndokubva afamba. Jakobho achisvika imomo ndokunonhonga hwani racho ndokubva aritsamira. Denga rikati no, kana watsamira dombo nyamba dombo rinoparidza Kristu, kana watsamira Kristu unozarurwa wanzwisa zvakavanzika zvedenga ndokufuma kusina chasina pona zvakadaro. Nyamba manero anoparidza Kristu achaunza nyasha, ndo access yedu kuti uzowana upenyu usingaperi. Haleluya, haleluya. Ndokubva yatumidzwa kunzi Bheteri. Vanhu vakatozoti paBheteri paimba yaMwari. Pati paimba yaMwari ndo pakazovakwa chifananidzo naJerobhoamu. Unozviziva here kuti mazuva ekare zvava zvisinganetse kuparidza nda, munhu aiti kana abva kunyika, akabva kubhawa, akabva kuzvigura, akabva kumashavi, akati ndoenda kuchechi, aiona environment yachinja, zvairatidza zvega kuti kwandauya kwakasiyana nekwandabva. But problem yataanayo mukore uno 21st century, shiraini yacho yen'anga yaamuchechi, bhawa racho rava muchechi, zvokuti unonetseka kuti unzwisa kuti chii chiri kuitika. Nyamba Jerobhoamu ndo system yake, anoisa chidhori paBheteri pacho ipapo, bhawa raamuchechi tsano. Vanhu vanoimba present worship mazamu ari pachena, pachinzvimbo chekuti vanhu vaone Mwari vari kutarisa mazamu evanhu vari kuimba. Chinhu chiringira soja haleluya, haleluya, haleluya. Haasi kumbotarisa zvedenga munhu uyu, ari kutoona makumbo ari kuipaka aiswa pachena naari kunzi ari kuimbira Mwari. Nyamba ibhawa rauya pachechi, system yaJerobhoamu. Haleluya, haleluya, haleluya. Munhu akanzi munin'ina toenda
mushechi imbosiya zvekubhawa nokubva uyekuona iti nokusikuona macheso ari mushechi macho bhawa rauyawo kushechi munhu ati ndasiya bhawa kuti ndiuye kuchechi akasangana nebhawa muchechi vacho nyamba ndo system yajerobhoamu anoisa chiumbwa pabheteri papo imi munongotarisa pakanzi bheteri moti ipa yaMwari hamutarise maactivities ichiri iba yaMwari here kana yava kunzwai haleluya Jerobhoamu wavaka atari dzake ndokubva atsvaga vapfana vakavhengedzera akati apfana akupidzai mabasa vatoo vanhu vaMwari izvezvi saka ndichakusapulairi mabhaibheri makwala vamwe venyu mopfeka sutu dzewaiti vamwe venyu mopima musoro motenga tubhutsu tune mupoindi yakadai motaura chirungu chiri correct muchinoza say in the name of Jesus watoo pastor izvi kune mapasta ekuti ari pasta pasangano mumwe mwana ari musangano imomo anoziva manga ari kupfuura pasta vacho sezisi chipere mwana wesangano anoenda achiti nhai varume tobatsira sei pasta mwana wesangano zvakaitika mubhaibheri zvirimo ukaverenga chapter 18 yamabasa unononzwa kuti Apollo wairova ngatinzwe vhesi yacho Apollo ari pastor but akarasika achikundwa nevana vesangano kuziva mwari wacho waari kuparidza zvinogoneka sei zvinhu zvakadaro yes akati agarapo nguva akabva akagura nenyika dzeGaratiya verenga vhesi 23 24 zvino mumwe mujudha ainzi Apollo worudzi rwapaAlexandria mumwe mujudha ainzi Apollo anga akaberekerwa paAlexandria murume akanga akadzidza zvikuru very learned waiti ukataura zveeschatology wainatsoronda sangana nemunhu akafunda panapa Apollo anga akafunda kwazvo yes akasvika Efeso ndokubva Apollo rasvika Efeso akanga ane simba pamagwaro anga ari mighty in the scriptures in terms of quoting mavhesi Apollo amaimira naye yes uyo akanga adzidziswa nzira dzaIshe he was taught in the ways of the Lord akashingaira nomweya he was a fervent in the spirit achitaura nokunyatsodzidzisa zvaJesu pane nyaya ukaiverenga ukagumira apa unoti atadzei Apollo achiziva he was not preaching Jesus Christ aiparidza the things of Jesus Christ aidzidzisa zvinhu zvaJesu anga asingadzidzise Jesu wacho verengai pamberi achiziva rubhabhatidzo rwaJohani bedzi aine problem yekuti waingoziva the baptism of John alone yes iye akatanga kutaura musinagoge anga ari kupi Apollo anga asvika kupi paEfeso ndopaanga asvika nditi Acts 18 kai chii chakazoitika zvino Priscilla naAquila murume nemukadzi Priscilla mukadzi Aquila ndiye murume vakaita sei vakati vamunzwa ndobva vapinda musinagoge Priscilla naAquila ndobva vamunzwa Apollo achirova ari mighty in the scriptures achikotaura kuti akomana munhu akabva kuna varume Priscilla pfacha musinagoge ndobva vamunzwa achirova vakaita sei vakamutora vakati Pastor Apollo timbokuona iwo pasaidi vakaita sei vakanatsomududzira nzira yaMwari vavara Kristu vaoko Priscilla naAquila vana chigaro muchechi vakaburitsa pastor musangano timbokubatsirai zvivagwaro izvi muri kuzvinyepa hamunatsonzwisisa mapasta emazuva ano akazvoona kuti tikasachenjera tinochallenjwa saka vakakurumidza kuchikidzira vana vesangano kasiyo saka vakuti kuti pastor marasika unenge uchitya kukeswa kana pastor angoti I will curse you is sign yekuti blessing haana you can't carry the two at the same time it's either une salt kana kuti une sugar amuzana ndokuvavisa ibva zoti sugar hapana
ane munyu. Vanhu vaMwari vakatumwa kublesa, havana kutumwa kukesa. Toita sei nesituation yakadai? Apollo anzi akazara namweya, ari kushingaira kwazvo, anoziva magwaro, koma anotaura zvinhu zvaJesu, anoziva rubhabhatidzo rwaJohani bedzi. Apollo ari kurova ari pasinagoge ravaJudha, muJudha akaberekerwa Alexandria. Priscilla naAquila pfacha pasinagoge, ndokunzwa mharidzi vakati pamusoro ipasta imomira yekuramba muchiparidza, budai tikuone chivanzana. Apollo, I will see you after the sermon. Vanza sermon haingapereka nezvamutaura izvi, muda kupedza chiiro pa budai tinokuona munonyara tikazotaura muri vanhu muno. Apollo akati I will come back very soon. Tochicha muri kudzavani amuziva Kristu. Problem yaApollo ndeyekuti wakabvenga afamba nana Peter but havana kufamba kwenguva yakareba. Priscilla naAquila vanga vachibva kuna Pauro, saka Priscilla naAquila vaiziva shoko, vaiziva Mwari chaizvo, asi chigaro havana. Apollo ari kutorova ari kutoparidza paTV. Bvunza ari pasati bva kuti Apollo waungandiudzowa unoziva ndiani? Ngatichinzwa chapter 19 verse 1. Apollo wanga ari papi paEfeso, ndo paakatsaurwa naPriscilla akabatsirwa. Chapter 19 verse 1. Zvino Apollo achiri paKorinde. Apollo wanga abva paEfeso waenda kupi? KuKorinde. Yes, Paulo wakati agura na Paulo ndokubva agura namativi ekumusoro, akasvika paEfeso, ndokubva asvika paEfeso. Pabviwa nani? Apollo. Saka Apollo ari paEfeso waenda kupi? Kukorinde. Paulo ndokubva nekumativi ekumusoro ndokubva asvikawo paEfeso. Pabva Pastor Apollo, chii chakaitika? Akawana vamwe vadzidzi, ndokusvika vanhu vatendeutswa naApollo, vaakutonzi matovana vaMwari naPastor Apollo. Yes, akati kwavari, ndokubva Paulo abvunza vanhu vatendeutswa naApollo aakuKorinde, makagamuchira mweya mutsvene? Makagamuchira mweya mutsvene pakutenda kwenyu here? Vanhu vakapindura kuti kudini? Kwete, hatina kutongonzwa kuti mweya mutsvene aripo. Vanhu vana vaApollo tinyamaseri pakosi mwana waApollo here iwewe? Apollo watendeutsa vanhu, watovasiya vaamuchechi ndokubva arava pasi. Paulo pfacha ndokutanga kubvunza mafundamental elements of repentance. Makagamuchira mweya mutsvene here pakutenda kwenyu? Zvikadzi kala idea chii ichocho chinonzi mweya mutsvene? Ndobva zvaita sei? Akati ko makabhabhatidzwa norubhabhatidzo rupiko? Ndokubva ati saka patoo neproblem yekubhabhatidzwa futi. How then were you baptized? Vakati kudi vanhu vakati norubhabhatidzo rwaJohani. Hatimaona nyasho yatsivirirwa Apollo naPriscilla naAquila, yanzi Apollo waingoziva rubhabhatidzo rwaJohani bedzi, ndorwaakanga asiya apa vanhu paEfeso. Paulo ndokubva asvika akati zvino zvamusingazivi mweya mutsvene, how were you baptized? Zvikanzi nerubhabhatidzo rwaJohani runozivikanwa nani? naApollo. Ipapo Apollo akatotumwa naMwari kuparidza, kungoti avhengedzera kutanga kuparidza asati asimba mumagwaro bedzi. No mistake yake. Apollo was a Satanist. He's a minister of God. Problem yake ndeyekuti akaenda kumunda badza risati rasimba, haasati aibva zvekugona kushumira shoko. Ona kudisaster yaari kukonzeresa pasangano. Idisaster ke Paulo akati kudini nerubhabhatidzo rwaJohani? Akati Johani akabhabhatidza norubhabhatidzo tangidza vhesi iyoyo. Zvino Paulo akati Johani akabhabhatidzwa norubhabhatidzo rwokutendeuka. Zokorodzai muri kukanganisa vhesi iyoyo. Zvino Paulo akati Johani akabhabhatidzwa norubhabhatidzo rwokutendeuka. Pakanzi akabhabhatidzwa here kwati akabhabhatidza? Hati muri kuona dambudziko iri riri kuti akabhabhatidzwa Johani
mune record yekubhabhatidzwa kwaJohn here mubhaibheri? Makambosangana naye vhesi yacho? John aibhabhatidzwa nani? Iye ari aibhabhatidza. Raifanira kunyora richiti Johani aibhabhatidza nerubhabhatidzo. Let me read the English version. Ndokusaka muchiona ndichiti hazvifanire kuti ungoita bhaibheri shona bedzi. Unogona kuenda kudzaro moto watoendeswa nebhaibheri shona. Then said Paul, John verily baptized with the baptism of repentance, saying unto the people that they should believe on him which should come after him, that is on Christ Jesus. Saka musati kubhabhatidzwa ipapo venengai muchiti kubhabhatidza. Johani aibhabhatidza. Yes. Johani akabhabhatidza norubhabhatidzo rwokutendeuka. Yes. Achiudza vanhu kuti vatende kuna iye anozouya shure kwake. Shure kwake John. Iye Jesu. Aizouya wacho ndiKristu Jesu. Rakanganisa futi rati iye Jesu. Rechirungu rati that is on Christ Jesus. Yes, verse inotevera. Vakati vazvinzwa izvozvo, vakati vanzwa kuti makabhabhatidzwa zviri wrong naApollo, vakabhabhatidzwa muzita raIshe Jesu, vakatorwa futi naPauro handei kumvura. Pauro wakarivhesa baptism yakanga yaitwa kuvanhu naPastor Apollo. Vese vakabva kuna Mwari, asi mumwe aenda kumunda asati aibva. Mweya upi wapinda muna Apollo? Mweya waJeroboamu. Haleluya. Ndokusaka paKorinde pakanga paita problem. Nekuti achibva paEfeso achinosvika paKorinde akasvika vanhu varerwa zvakanaka nevhangeri correct naPauro. Ndokubva iye atanga kuresha kuparidza kusvikira pachechi paita madivisions. Kusvikira vamwe vava kuti isusu tiri vaApollo, vamwe vakati isu tiri vaPauro. Pauro zvaakazonyora tsamba paKorinde vekutanga chapter 3, chii chamuri kuita kuti vamwe vari kuti tiri vaApollo vamwe tiri vaPauro? Division yakaitika paKorinde yakakonzereswa naApollo. Wakatanga kuparidza zvinhu zvinocontradicta zvakanga zvaparidzwa nemaApostora. Mistake yaApollo iri kuitika kumasangano mazhinji. Nekuti kana munhu ari pastor anofanira kurerwa nemaApostora kuti agodzidza the deep things of the gospel. Akangorova ari ega, who will check him and balance him? The apostles were put forth in the church to align the gospel to the gospel of Christ. Ndovakapuwa udzamu hwevhangeri the world over. That was the foundation of the gospel. Hakuna pastor kana evangelist akanzi anongorova ari ega asina maapostolo anopota achimuti apa hapasiripo, apa hapasiripo, apa hapasiripo, apa hapasiripo. But yeye turikutaura pano ndeyekuti zviri kukonzereswa nemweya waSatani waunza chiumbwa paBheteri paimba yaMwari. Muri muchechi kudaro munongoerekana mane chimwe chidhori. Chidhori ichi chataurwa macharacteristics acho. Chine system yekuti chinenge chichiti chida kurerutsa mutoro kuvanotenda. KuJerusarema kwaita kure, namatirai padhuze panapa, kovaprista taona kubhirai muone. Mangwana ndichatora vamwe pakati penyu pa. Uongo itengesa airtime siya basa iro. Chakupana vhara watomuprista izvi. Iye Mwari uchiti ndakasanangura imba yaRevhi, iye chabata basa paatari. Kwakasanangura vakanga vasina kusarudzwa naMwari, vakasarudzwa navanhu. Kristu nevake vakasanangura akavaisa pabasa. Nyika ndokubva yatangawo kusanangura vayo. Vanosanangurwa naMwari havasanangurwa according to the Bible school. Izvi ndichazvitaura kusvikira Kristu andibvisa panyika ino. Kana uchisvotwa wosvotwa, kana uchigumbuka wogumuka. Asi ndichaparidza shoko raMwari ndakasimba, ndisina kana one wandee ndichitarisa kumeso. College, Bible college system haina kubva kuna Mwari. It is not an instrument from God. Ngatinzwe vaGalatia chapter 1 verse 11. Tinzwe kuti Pauro wakaitwa maapostora according to Amfikire kana kuti living waters. University of Zimbabwe iri kuofa degree in religious studies. Munhu obva ikoko aine degree rekudzidza zvitendero otatu mwana mwari kuparidza. I want to ask you a question here. Kumbura mona matranasi. Mbona bata msoro ayo sadaka. Bata msoro. Bata msoro. Maika basi. Ndakomborero.
Listen to me. Listen to me. Religious studies mazwe kuti kunzwisisa nekuongorora zvitendero. Tinibvunzei mubvunzo mumwe chete kana kuti regai ndikubvunzei ini. Mubvunzo wangu ndewekuti religious studies zvakabva kuna Mwari here. Hinduism inopinda papi pakunamatwa kwaMwari? I'm sorry, it's okay. Ndokumbira kuti mutaure neni, ndiri kushumira. Ndikubvunzei. Rega mataura ndakunzwai. Munonditendera kupindura here. Regai ndikubvunzei mataura ndakakuteererai. Mati ndisabate masangano evamwe. Ndokubvunzai here. Ani? Kwa muri kubvunza sani? Muri kubvunza sani? Hamuna chamunogona kutaura baba. Kana vaine chekutaura ngavauye vataure pano. Kana vaine chekutaura ngavauye vataure. Uyai uku mutaure. Kana muine chekutaura. Aiwa ngavauye. Right, endai pa microphone. Aiwa musabate microphone anokupai. Right, ndokubira kuti mutaure zvamuda kutaura namaminutes maviri 120 seconds. Indio zokupindurai. Amen. I respect this man of God. Ever since I came here, I was agreeing with everything. But to touch my Bible colleges, those colleges, Saka Ngavaparidze Jesu is a very good pastor. I respect him. Ngavasi zvara living ina depende makaindo ndopenda kusayocha. The pastor pastor angari pano before him ka vayesu taura kuti no vanga vachitaura vakavereka bhora kuti mudzive vakazodi ngatibatei my churches. Let's preach Jesus. He's a very good man. Okay. My churches. I'm sorry. Let's preach Jesus. It's okay. So kuna vatara kuna Jeroboam ka ndazoreka nesuende ndachikusira yes but zvema church zvema Bible school ndarongoza kuenda and I'm going. Alright mashita 2 minutes dzamataura dzakwana. Ndakunzwa chege ndikupindurei. Mataura zvimirai ipapo musaende imimi. Mataura mozozva zvinoita. Imi mataura mune shuku dzenyu. Regai tite hurukuro zvakakosha izvo zvavaita izvi. Zvakakosha stereki. Chekutanga ndichitaura nyaya idzi ndinotoziva kuti ma-reactions akafanira amaitaya achaitika. Hazvina kutanga nhasi. Kristu achiparidza aisangana nawo ma-reactions iwayo. Asi mubvunzo wangu kwamuri ndokuti chikonzero chamuri kuti zviregere kutaurirwa ndechei? Chikonzero chamuri kuti zviregere kutaurirwa ndechei? Chikonzero chamuri kuti tirege kutaurirwa zveamfikira kuti living waters ndechei? Ndechekuti imimi mataurira muri kuti akumhura kuti ikoko kwakabuda vanhu vasiri vekwamwari, yet we know kuti anababa kuti vanhu is a father, is actually an apostle. Vanhu vamwari vomunyika muno vazhinji vanoti vati father. Okay. It's actually a church and not a mune vanhu vamwari. Chiregai ndikubvunzei mubvunzo. Pamakanzwa nezveBible school makanzwa kuti yakavambwa according to verse ipi. Pane munhu akambotanga here college muBhayibheri kana akaenda kucollege muBhayibheri wamunoziva kuti agoparidza. Pavakatanga amufike vakakuti vakaitanga nevhesi ipi. Amufike vakati Bible College Foundation yamunotenda imimi kuti Mwari ndiye akavatuma kuvamba college. Ndeipi foundation yamakadzidziswa? Muri kudefenda college handiti? Muri kuti college yakabva kuna Mwari. Ndinoti mundinzudzewo kuti zvinobva papi mumagwaro aMwari zvekutangwa kwecollege. Actually, I can't make a reference to the Bible, but it's okay. Munoita reference kunani? Munoita reference kupi? There is a place in Guruma Van according to who? Nekuti kana tichita zvinhu zvaMwari ka
takanzi tisawedzere kana kutapudza. Saka imini college ndinoti mundu uzidzo kuti mushoko raMwari iri papi yakatanga according to what doctrine yecollege. Munhu waMwari, I expect you men of God. College ikei ndingangoifananidza nekuchikoro kwatakaenda from form 1 to form 6. College ka Regatinzwe shoko. Imi mata hamuna mavhesi, ini ndinawo. Ngatinzwe kuti Pauro wakaparidza sei. VaGalatia chapter 1 verse 11. Mira mavhesi maviri. Aiwa, zviri mushoko raMwari zvatikutaura izvi. Tinoda kunzwa kuti Pauro unoti kudii pamusoro pecollege. Ndofunga mavanzwa vati ivo college yakafanana nekuform 6 kwatakaenda. Handi zvavataura ka? Ngatinzwe vhesi. VaGalatia chapter 1 verse 11. Pauro unoda kutsanangura pamusoro peuapostora hwake. Yes, nokuti ndinokuzivisai rechirungu rinoti I certify you brethren, hama dzangu, kuti kudii, kuti vhangeri yakaparidzwa neni, kuti the gospel that was preached of me haina kuita seyavanhu, nokuti handina kuipiwa kana kuidzidziswa nomunhu. Yes, akaiwana kupi Paulo? Asi ndakairatidzwa naJesu Kristu, ndakaizarurirwa naJesu Kristu. Regai tinzwe vhesi pamusoro pekudzidzisa kwavanhu. VaKorinto yekutanga chapter 1 verse 19. Yes. Aiwa, don't worry, it's okay. Regai vhesi irimwe. Pauro ndiye akanyora 2/3 dzemabhuku ari muNew Testament. Ngatinzwe kuti anoti kudii pamusoro musavataudzeka. Regai vadzwe shoko iyi. Ngatinzwe 1 Corinthians chapter 1 verse 19. Nokuti kwakanyorwa kuchinzi, teererai. Kwakanyorwa kuchinzi kudii? Ndichaparadza uchenjeri hwavakachenjera. Yes. Ndichakonesa kuziva kwavanoziva. Yes. Akachenjera aripiko? Yes. Munyori aripiko? Yes. Muiti wenharo wenyika ino aripiko? Yes. Mwari haana kuita uchenjeri hwenyika huve upenzi here? Nokuti uchenjeri hwaMwari, nyika nouchenjeri hwayo zvaisina kuziva Mwari, Mwari akafadzwa nazvo kuti vanotenda avaponese noupenzi hwokuparidza. Vanzwa nyaya yacho. College system, nyaya yekuvambwa kwamacollege haina kubva kuna Mwari. Mwari achituma vadzidzi vake wakavati endai munodzidzisa zvese zvandakakurayirai. Pauro ndokubva aparidzira Timoti, ndokubva ati kuna Timoti, shoko randakakuparidzira uripe vamwe varume vakachenjera. Handitika? Ngatinzwe 2 Timothy chapter 2 verse 1 verse 2. Naizvozvo iwe mwana wangu, Yes, iva nesimba munyasha dziri muna Kristu Jesu. Yes, Izvo zvawakanzwa kwandiri pamberi pezvapupu zvizhinji, izvo zvawakanzwa kwandiri pamberi pezvapupu zvizhinji, uzvipe vanhu vakatendeka, uzvipe vanhu vakatendeka, vanogonawo kudzidzisa vamwe. Ndo maparidzirwo anoitwa shoko muchechi yaKristu. Iwe ukanzwa shoko wobatisa shoko iroro wopawo vamwe. Ndo chikoro chakavambwa naKristu ichocho, kwete Amfiki College. Like chirega ndikubvunze mubvunzo kupedzesera. Mubhaibheri makazombonzwawo here nezvecertificate rediploma in theology? Man of God, ndisandapindura mubvunzo wenyu ka. Ndoda kutaura kuti kumabhaibheri kwamuri kutaura ka. Akufundiswe zvinhu zviri against the word of God. It's all in line. Alright, ndakunzwa. Ndege ndikubvunze mubvunzo. Manzwa zvavataura. Vari kujustify college vachiti no, college yakanaka ndainodzidzisa zvinhu zvisingapesana neshoko raMwari. Pane chechi high school apo, pane University of Zimbabwe iri kudzidzisa biology accredited by the government of Zimbabwe. Imimi muri kuwadzana kumba kwenyu, motora vanhu motanga kuvapawo madegree. Hurumende inokugamuchirai here nda muri kudzidzisa zvamuri kukopa mabhuku ekuUZ. University of Zimbabwe iri accredited nehurumende yenyika ino kudzidzisa vanhu ichipa vanhu degree. Iri notanga kupa vanhu nekuti mune mabhuku acho ekuUZ.
Government of Zimbabwe inoti zvamuri kudzidzisa zviri correct. Ndo zvatiri kudzidzisa kuno kusaka ipewa nemadigiri. Inodare here hurumende. College kunonzi ma drop out is a place yekuti vasina kusimba vasina calling they fall out saka after regai ndibatsirei baba, regai ndibatsirei. Inzwai baba, inzwai nyaya iri pano. Imimi zvamuri kuita muri kudescribe, vari kudescribe zvinhu zvavari kuti zvakanaka zvinoitika kucollege. Ina handisi kutaura zvinhu zvakanaka kana zvakaipa zvinotaura kucollege. Ndikutotaura existence yayo kuti haina kubva kuna Mwari. Kunyange ukanamatirwa munhu akapora kucollege, haina kubva kuna Mwari system yecollege. Nekuti haimo muprogramu yaMwari. Ndozvandiri kutaura. Aiwa, Mwari anopiwa mbiri naSatani chaiye. Satani haana kuti here mawiri iko kwatiri mwanakomana waMwari wokumusoro-soro. Does the devil forget reward for saying those things? Nevanhu vasinganamate vanopa mbiri kuna Mwari. Mwari haasi kutsvaga vanomupa mbiri, ari kutsvaga vanomunamata according to his system. Hallelujah. Aiwa, ticharamba tichipedza nguva nezvinhu zvakadaro zvisina basa. College varume, college regai ndikuudzei chokwadi. Kana muchikwanisa kuuya navo baba Guti, uyai navo. Havana vhesi yekutanga college nayo. College system haina kubva kuna Mwari. System ya LAN ndokusanga kuchiqualifyiwa kunzi hauende kana usina 5 O levels. Peter akaparidza, teerei munzwe, siyanai navo vanhu ava. Siyanai navo. They are offended nekuti maproducts ekucollege. Ndozvakaita Kristu achituka vaFarisi kuti vari vanyengeri. Havangambofa vakasviga muchira. Vanhu vari qualified, Kristu oti mbavha makororo. Ndomaparidziro aaiita iwayo. Munhu ari kunzi anoenda kucollege kana akapasa chirungu. Mwari murungu here? Peter akaparidza shoko rinoti vanhu vakati asiriye mukomana uye anga asingagone kuchikoro here. Ko uchenjeri hwakadai auwana kupi? Shoko rinoti vakati waifamba naJesu ndokusaka aine uchenjeri. But kucollege kunonzi munhu akapasa 5 O levels ndiye anonzi anotanga college. Mubvunzo ndokuti chidhindo chekuti munhu apasa chinodhindwa nani? Who authenticates a certificate yekupasa kudzidza Mwari? Apa hatisi kutaura dzidziso dzekucollege, tiri kungoitarisa bedzi as an institution. College haina kubva kuna Mwari. Mwari akadana munhu anomupa shoko nemutoo wekuzarurirwa. Ukaenda kucollege wakafanana nemunhu ane diploma in marketing. You are just getting information. That does not make you a minister of the gospel. Kuitwa mushumiri unotodanwa naMwari. Wopiwa vhangeri rekuparidza naMwari akakudana. Hazvina college mukatizvo. Musafunga kuti kuzvitaura kutadza kuverenga. Ivo vasi vari kuti vakaenda kucollege ava tikaburitsira mapepa vanogona kutotadza kubuda mapepa nemapepa ari nani kufura handina. Ndikada kutsvaga college yekupinda izvo hakuna kana hwani inondiramba. I will tell you this. Zvimabhuku zvavo zvimwe zvacho tinombozviverengawo tingorabvisa. Hazvina kana uchenjeri hwakabva kuna Mwari zvimabhuku zvavo. Baba Guti vakatanga Amufiki iri kudzidzisa mapastors kubira vanhu nenzira yecheguni. Zvonzi zvakabva kuna Mwari izvozvo. Zvakabva kuna Mwari zvecheguni. Kana zvakabva kuna Mwari topeika mumwe ari muBhaibheri muNew Testament akatora chegumi. Mumwe chete. Panonyorwa the book of Revelation, Church ya Kristu inenge ine more than 70 years in existence, and yet not even a single man of God collected
said anything in the name of tithe in the New Testament. Vakakanganwa here kutora shegumi. Vakanga vakanganwa. Havana kubva kuna Mwari vana. Havana kubva kuna Mwari. Ipapa unoona kuti dai vanga vaine pfungwa yekuda kutaura chokwadi. Vangadai vati aiwa zvamataura munhu waMwari asi zvechokwadi. Magwaro anoti. Kwete kuti zvinodzidzwa kucollege zvakaipei. Gadzirisa mukadzi asiriwo kumusoro ugoona kuti anokurega kukurova here. Uchibvunza kuti kugadzirisa musoro kwakaipei. Ndio kwere mukadzi asi wanguka zvake asi kugadzirisa musoro mukadzi asiri wako zvakaipei. Iye munhu achena anga ine magodi. Sangana nemuridzi wemukadzi ugoona kuti anokusheka ruoko. Unoita mavende. Aiwa mundione chiparidza. Vapei diski ravari kuda. Hallelujah. Kana uine diski uine dola indonotora. Kana uchida diski uine dola indonopiwa. Varume vari panapa. Dambudziko randinaro navo nderekuti all there is in them is anger and frustration. They do not have the scriptures. Tikabvisa Bible tikasara nechechi aisisiri chechi yava shrine. Chinoita kuti ive chechi iBible ndokusiyana kwatakaita nezvimwe zvitendero zvese. Takapiwa Bible redu rakasiyana neKorani. Korani haridi mweya mutsvene kuti tsanangura. Ngoverenga nekurisaita. Iri rinoda mweya mutsvene. God is not a respecter of persons. System yekucollege yakatangira kuBabylon. Ana Daniel vaiswa kucollege naNebukadnezar vachidzidziswa mutauro wechikaradhiya nehistory yavakaradhiya. Saka muchiona kana vava kubva kuAmphik all they talk about is Baba Guti and not Jesus Christ. In language yechikaradhiya iyoyo. Unonzwa vava kuti Mwari waBaba Guti. Ndakambokwenda ndakausafunga kuti kungotanga kudai. Ndakatonunurwa na Mwari anditi mfana. Ishiraini. Aizvoni unyepere. Ramba uri kuona Kristu ari kudzoka ndopo uchabata chokwadi. Kuti hapana. Shavanogona Baba Guti. Basa ravo ravanogona vanoita basa serinoitwa naT.D. Jakes. Kudzidzisa vanhu kutya Mwari, kuregera kuita chivi, nekushanda kuti vanhu varege kuita upombwe, vachiita unyope. Vanodzidzisa moral lessons sekuru. Vhangeri chero havana. Kana uchifunga kuti vanaro uya nediski ravo 1 tigare pasi ndikudze chiri wrong pavhangeri ravo. Havana vhangeri. Vakangofana Joyce Meyer. Joyce Meyer believe that your life can change. You can never be the same again. If you were raped like I was raped when I was a young girl, God can turn around your life. Those are not messages. Those are moral lessons. Alisi vhangeri ro. Usafunga kuti vakanzi Mwari ratova vhangeri aiwa. Alisi vhangeri ro. Cheers, wachauya naJerobhoamu paBheteri. Hallelujah. Asaka vanhu vese vari kunamata rusacha munofunga kuti vacharaswa naMwari here? Ivi vanhu vane makore azvichira shenda ikoko. Hausi kuziva kuti list yavanhu vari kuponeswa vagari saka vachidaro. Ukadzidziswa mastatistics yavanhu vari kuponeswa unoita sober. Tanga unotofunga musho kuti saka senda kuenda. Handi uri kupolisi bendonzo ukatonzwa kuenda kudenga. Ukandwisisa mastatistics yavachaenda kudenga unoita sober. Mvura yanoma manguva yakanaya. Ma-estimates evanhu vaigara panyika anotiwo there were plus or minus 600,000 people under the sun. How many people were saved? 8 people. What fraction of 600,000 people are 8 souls? Mazuva emuSodhomu neGomora nenyika dzakapoteredzwa pakaparadzwa 2 million plus or minus people.
vanhu vakaponeswa i3 Loti navasikana vake vaviri. Vanhu vachibva kuEgypt vachienda kuCanaan vakabuda vari plus or minus 2 million. Vanhu vakapinda muCanaan i2 Joshua naCaleb. Usaita zvekutamba nazvo kudenga hakuswedi mazvakunhaya. Ukutaurira. Usakurumidza kuti tiri kuenda. Aiwe. Peter aifamba naye akasvika paakati kudenga hakuendeke. Tisi kusvika kudenga ishe mukinyeperai. Chitipai henyu chibayiro wekuti takasiya kuraura tingodya tiri panyika pano. Otherwise kudenga hakuna ari kuenda. Hallelujah. Ndiri kunzvira here? Usafunga kuti mukawanda makutenda kudenga nekuti mawanda. Varume matatya akawanda anobhururuka here nekuti awanda. Anototi sukuruka kundijambesha kubhururuka hakuswi. Kuwanda kwematatya hakumere semapapiro. Ndinokuparidzira ndichiziva kuti pamwe zuva ranhasi ndo rekupedzesera rekudzwa vhangeri. Urege kuenda usingazive. Usafunga kuti ukaparidzirwa shoko renhema usingazive. Kusaziva kuti ndere nhema richaita excuse musi waachauya. Tati singazive changamire kuti mudhara uyo aitinyepera. Kristu oti it's okay kana makanyeperwa musingazive. Chipindai next time musazozviita. Ignorance idzodzo dzekuti wakanyeperwa inenge ichitori mhosva. Wainyeperwa kuti zvaita sei. Ndakati bhuku iyi yemurayiro ngairege kubva pamuromo wako. Handina kuti iri zita remuprofita ngarirege kubva pamuromo wako. Wangangoswera uchiri profeti kai. Indakati bhuku yemurayiro. Iwe ukabvisa bhuku yemurayiro ukasa profeti ipapo. Panapa pakanakira zvinhu zviviri. Chekutanga ndechekuti kana ukaita nharo sei haumbofa ukazokakavara ukahwina, especially kana usingazive magwaro. Sezvaita hama yauya kuzotora mukuru anga ari panapa. Chechipiri ndechekuti pawakamira ipapo pane dhoo rekuenda naro kumba. Ukaona wavaiwa chitereki 10 and go. Vanhu vazhinji vanopesa nevhangeri randinoparidza. Unoziva chinoshamisa ndechei? Vanogara vachiuya vachiramba kudaro mangwana varege vari pana futi. Ndokutaurira zvevanenge vari pano vanhu ava. Mumwe mushumiri anopedza kuparidza na 4 asi ndopedza kuparidza na 8 ari pano vari kusero. Kurinzwa kuti chinenge chichiitika ndechekuti kumweya wako rinenge richipupurodhere chokwadi, but brain dzako ndiye dzichiramba. Saka unouya hako uchibhonga. Peter aizvitoona achiti handimuziva achiteera be. Handimuziva achiteera. Haleluya. Murume uyu wataura mazwa andifadza. Hanzi ndatenderana nemi zvese zvamunoparidza kunze kwenyaya iyo yemacolleges. Ozoti chii chinoitika? Vhangeri ndo zvarakaita. Hariuye macomfort lines ako. Rinobata tsinga dzinorwadza. Rinosvika pane imwe level yekuti rinokushamisa kuti aika neheti yandakapfeka hidiyo futi. So it's either you bow down or visa head kana tunovava. There are no other reactions. Saka zvavari kuita zvakanyorwa magwaro. Kristu akaparidza vanhu vakati anorova. PaJohn chapter 6 ndokubva azoti anenge asina kudya nyama yangu nekunwa ropa rangu haana upenyu maari. Vanhu vakati handeikumba. Ndinwe ropa remunhu ndopenga inini. Ana Peter chaivo vanga vakuenda. Akati akomana nemiwo muenda here? Peter akati tinoenda kupi mabasa edu patairaurira pakatorwa nevamwe. Peter akatoti hapasisina kwokuenda, dai ndinako ndaenda. Maridzo yenyu haisi yezera rangu. Unofunga kuti tinotanga takukonsulta kuti tichazotaura nyaya yecollege muneona sei toti ndifare ndoibvisa. Unofunga ndodaro? Wakamira apa uchitora chegumi ndichitozviziva
Mwari akatitaurira vanhu kuti anotora chegumi mbavha. Ndozvitaura uripo. Kana ungada kunditengera sutu woregera ini toenda kudenga iwe enda kudzara moto. Ane basa rese zvesuti. Isusu takaragira kuti hatiparidze zvenzaraka. Ndikashaya mari yerendi ndikatorara muchigiriji kana mudhiramu chaimo ndorara pane kuti ndiyo kuzonyepa kuti ndiwane mari yerendi. I would never do that. Pauro akati kana tine zvekudya nezvekufuka tichatenda naizvo. Haleluya. Vanhu vaMwari vakabva kucollege. Ndiupi munhu waMwari akabva kucollege? Emmanuel Makandiwa achitanga UFI akati ndakaenda kucollege Mwari akatozondirutsisa zvandakandadzidza kuBible College. Akataura achiti hakuna nzvimbo yakashata pasi pezuva seBible College. Akazvitaura Makandiwa. 3 years later akatanga uyake. Kana uchizivana naye unomubvunza. Ndirimo ndaimbokwenda kakuzati. Hakuna nzvimbo yakaipa seBible College pasi pezuva. Iko zvine zviri kwedu kwavhondewo. Dzidziswa kuti mari dzinotorwa sei kuvanhu. Mumwe lecture wekucollege akauya pana akatora disk akazosangana nini futi akati zvinhu zvamuri kuparidza ndani 15 years ndiri lecture asi ndambozvinzwa ndichakukokai muzodzidzisawo vana vangu. Ndofunga akazogaya kechituru ndobva tirege timusiye mukomana. Dai vakandideedza yaibva yavharwa musiwo hakuna aidzoka futi college ikoko. Muri kuitei panapa munopenga here? Chii chamuri kuitiswa panapa izvi? Yaivharwa saka ndomuka dzakazokawo kuita dzikati musiyeyi mitombo dzakarai handidi kucollege kunobhadhara school fees. Iro shoko chiti makangopuwa henyu muchingopaiwa henyu. School fees iri kuenda kupi? Hanzi kune training iri tafu. Iro shoko chiti hazvisi zvamabasa asi ndezvenyasha. Imi akutaura zvetafu training. Ndinda kupesana nevhangeri kudai so. Vana vaJerobhoami. Kana uchida kuona kuti college haina chinhu, uya napastor ane degree retheology auya azoparidza pano vhesi. Uya naye aparidza kana apedza indozoparidzawo pavhesi iyoyo yaareka paridza. Ndopaunoona kuti havana chinhu vana. College. Munhu anenge afoira akatadza kuenda kuAir Force wadii kutry chifundisi. Chakutorwa seprofession chifundisi. Hakusisiri kudanwa kubasa kunoitwa naMwari achidana vanhu. Mwari ndiye anosanangura vaanoda. Haleluya. Amen. Kana wakaenda kucollege wakangoendawo hako. Kana wakaitwa mufundisi on the basis of that diploma regedza uri kupara mhosva every day uri kumira pamberi pevanhu uri kupara mhosva. Siyana nazvo. Kana uine imba yauri kugara mahara kana uine grocery yauri kupiwa dzosera uende kudenga nenzara pane kuguta uchizonoraswa nedumbu racho iroro. Achikubatsire. Musi wari kuuya ndopauchaona kuti urevi tiri murevi. Inenge ichitori mhosva kuzviti murevi. Uri murevi iwewe. Iwe hausi kwamurevi here iwewe. Ndobva kwamurevi. Kwamurevi ukaziva kuti kwamurevi kupi? Uri mwana warevi iwewe. Asi kutaura hangu asitaura kudaro. Uri kuti kudii? Kana uchiti uri mulevi uri kuti uri mwana we3rd born yaJacob. Iwe uchibva pano parandasi pachiota. Uri murevi wekupi iwewe? Siyana nazvo. Makamunzwa Pauro achiti ndiri murevi? Makamunzwa Peter achiti ndiri murevi? Shoko rinoti kana uprofita uchichinjwa nemurayiro unofanira kuti uchinjwewo. Saka the Levitical priesthood was cast away kukauya fivefold ministry ndohushumiri hwaKristu. Isaidha uri muapostoro, usaidha uri muprofita, uri muvhangeri, uri mufudzi kana mufundisi. Haugone kuita
kuita mufundisi uri muRevhi at the same time. Kambani yeURevhi yakavharwa pamuchinjikwa. Levi was fired. Ukaona uchiti uri muRevhi wakafanana nemunhu ari kuti ndoshanda kuRoyal Bank rakasoliquidetwa kudhara kubudisa chitupa chakanzi Royal Bank Teller. Unosungwa nazvo. Bengi rauri kutaura rakavharwa kudhara. Ofisi yeURevhi yakavharwa udzare pasaidi pako. Kusariri muRevhi. Uri muRevhi upi wewe? Uri gava kana uchizviti uri muRevhi. Chendeuka iye manhirano. Utaure chokwadi chiri mushoko raMwari. Indau ine chivindi chekutanga zvinhu zvisina kuitwa nevakanga vachifamba naye pauzima. Ana Johani vaivata pachipfuva chake havana kumbotaura mazwi iwayo. Uri kuatanga uchibva kupi? Vanhu vaparidze pano vanozviziva. Vanhu vanobva vatoti hatichaparidza kwanaya. Iro shoko chiti preach in and out of season. Unofa kuchinaya tsano. Kana yanguva yekufa kunzi kunotanga kwamirirwa kunaya wozofa. Ichinaya mheni ichiti vai munhu achiti vai kuenda. Mwari amboti mire kunaya tizomutora. Mumwe musoja aidhiraivha motikari ari muna Simon Mazorodzo. I think 4 or 5 years ago. Ndobva asvika parobhoti repaZBC riyari ndokumira parobhoti raita red ndobva robhoti raita green. Motikari ndobva dzasimuka padzinenge kufamba. Yanga iri B22. Motikari dzanga dziri mumashure make ndokuona motikari ichimira sei ichingoidla yakamira ndokuridza pere vanhu ndokubuda motikari dzavo vakagumbuka ada kuzvitani ngaafambe. Akaona shasha akafa kare parobhoti. Akafira parobhoti apama akatosiya ati kukamba ndodzoka manje ndakumbosvika kumba hana kusvika. Toparidza kunge taudzwa kunzi uri kufamba ngwani. Because every day rawanzi unzwe shoko raMwari chinoda kuitwa kukorekta. Sei vhangeri redu richiita kunge riri corrective sterect. It is because chakatanga kutungamira inhema shoko richichizouya. Saka macorrections anofanira kuitwa akawandisa mukunamata Mwari. Kana ndichitaura kudai anosoro baba guta vana kutumwa naMwari ndiri kutaura zvisina kubva kuna Mwari zvavari kuita. Sezvataona Apollo achiita. Apollo akatumwa naMwari asi ane zvaari kuita zvisina kubva kuna Mwari. Asina kutumwa naMwari ndimagayo. Uyu haana kana bichana akabva nemusango. Aiwa magaya anabva naMwari. Ini Mwari akandiudza izvozvo. Akanditi ndakumutuma munhu. Akauya ega. Akandiwa akarohwa nevirus yeprosperity. Haana kumbobvira akaparidza vhangeri right makandiwa. Even paakaparidza ana resurrection power yanga iri virus yeprosperity. Ukanatoritora ukariteerera unoti hapana chaMwari chikureva. Richa chiri kunzi muchishi norambirwa mambo Agripa kuti Mwari anomusana wakafa. Haasi kutaura resurrection from dead works. Ataura resurrection from poverty. Haisi vhangeri iyo. Haana mbobvira akaparidza vhangeri yechokwadi kana one day. Ende acho veshe vakasiya vaudza vakomana vari tiuna utabwashi kuti problem yeFM ine muchinjikwa wakarereka. Imi problem yenyaya mutori namuchinjikwa zvachose kuvhangeri renyu. Ndaracho veshe akavaudza vakomana kuti in your gospel there is no the message of the cross of Christ. No hamuna. Uri kuchena henyu. Jeroboami ndokubva waisa chidhori paDhani ndokubva aisa chidhori paBheteri akati murerukirwe murege kufamba muchienda kure. Iye zvinezvi kune system yaJerobhoamu iri kuti vanhu ngavarege kuenda kure. Instead yekuti munhu anzidze shoko raMwari oita zvirudiwa naMwari ari kunzi don't worry about learning about the principles of the gospel of Christ. Just take anointing oil and apply it. You are done. Sazvinetse nekuvhura vhesi. Ingozora mafuta zvinhu zvako zvifambe kuJerusarema kunga kuitirei kure. Endai paDhani ndine chivezwa chandaisa ipapo. Haleluya. Zvino shoko riri kuti nemazuva iwayo
mumwe munhu waMwari akabva kuJerusarema asina kutaurwa zita rake. Ndikutsanangura 1 Kings chapter 13 ndokubva auya paSamaria ndokusvika mambo Jerobhoamu vachipisa mashizha. Zvisati zvakamboitika muimba yaMwari kuti president vasina kupiwa mandate yekuita basa reuprista vanotora hadyana vakutanga kupisa mashizha. Nyamba Jerobhoamu anga asina problem, ndamwari wacho waipisira mashizha anga asiri mwari wokudenga, aipisira mashizha chidhori chiri paatari iyoyo. Ndokubva asvika munhu waMwari, haana kuti makadii president, haana kuti your excellency sei, akangosvika kuti iwe atari. Zvakanzi kuti verengai futi. Iye akadanidzira tangire paverse 1. Zvinotarira mumwe munhu waMwari wakanga arayirwa neshoko raMwari wakabuda kwaJudha akasvika Bheteri. Akabva kwaJudha ndokubva asvika Bheteri kuIsraeri. Jerobhoamu wakanga amire paatari achipisa zvinonhuhwira. Jerobhoamu waipisa zvinonhuhwira ipapo. Iye akadanidzira kuatari neshoko raShe, aishandisa shoko raShe achidanidzira. Uri kuona pane authority yemunhu waMwari, haana kungoti ndingigara. Ishoko raShe ranga riri maari raakati izva zvinobva kuna Mwari, izva zvinobva kuna Mwari. Kana uri mumwe munhu panapa, ngatiti uri kutora chegumi, ngatiti uri mumwe wevanhu vatatu vakarasika, chaungaite usati wapopota kana kudanidzira kana kugumbuka, bvunza Mwari first. Zviri kutaurwa zvine zvechokwadi here? Zvabva kwamuri here? Ndokunge uchitaura naye. Haungatanga kutaura naye papabhaka, hazviite. Chechipiri, ziva magwaro first. Wocheka kuti zvauri kuita iwe zvauri kuti zviri correct zvine magwaro here. Kana zvisina magwaro sezvataurwa nemurume uyu, unokakavara uchiti ukanomhangara nyaya kumapurisa, mapurisa vanochaja munhu amhangariwa according to the constitution. Ukaridzirwa tsamwa nemunhu ukanomhangara haasungwe, hamuna kodhi yacho yekuridzirwa tsamwa mumurayiro. Atondiridzira tsamwa zvakanaka here, mapurisa vati kunaka hazvina, asi hazvina kunyorwa. Tinongobata munhu paringene zvakaita sei zvakanyorwa. Ematomita 10 years mujeri. Tatakagara muofisi mushe achibva aita mweya, saka toita sei musungei. Hatina section yakadaro, chagai air freshena yo advice yatinokupai. Zvakanaka here kuti munhu atadzire mweya watiri kufema, hazvina kunaka. But hapana chakaita sei chakanyorwa panyaya iyoyo. Case dismissed. Munhu anotoita walkout. So imuchiridza tsamwa bona zvarinongoita simunhu zvisina nyari, aita zvinhu zvisina kutokodzera kuti aite, asi hapana zvakaita sei zvakanyorwa. Kana zvauri kuita zvisimo mumagwaro, case dismissed. Hauna nyaya, hauna nyaya. Saka makandiwa sona aipopotera nyaya yekuti Magaya anzi number 1, the most popular person. Iye akanzi number 3, aivava achiti satingodzinga madhimoni rinobuda richienda kunani, isu tinoparidza shoko. Aitotiwo anoparidza shoko. Ini ndikavatadza vari vaviri naMagaya, iye aita ari nani kupfuura Magaya. Ini ndikavatadza vari vaviri naMagaya ari nani. Chinosaka titi Magaya ari nani, akati zvebhaibheri handizvikwanisi, saka handinei naro. Akabva ati handiribati. Uyu anoribata achitaura nhema. Zvandiri kuita izvi zvakamboitika kazhinji mubhaibheri. Mambo Ahabhu vachida kuenda kuhondo kunorwisa kuti vatore Ramoth Gilead, vakabvunza vaprofita. Ndikutsanangura 1 Kings chapter 21:22. Shoko rinoti 400 vaprofita vakauya vakaprofita vakati munonokunda Mwari unemi. Ndobva rimwe rinonzi Zedhekia rauya nenyanga dzeivhori dzarakagirainda pawelding machine. Zvikanzi mambo mutarisei moni matungo aFilistia nekuku, mukatungo aFilistia nekuku, mawina mambo. Zvikanzi namambo endei munodya kudining. 400 vakapinda mudhina napresident vataura zvinodikanwa kunzwikwa nenyika.
ndobva Jehoshafati auya akanzi shamwari Jehoshafati ndiwe mambo weJudha tinowirirana ndakuenda kuhondo ndiperekedzo zvikanzi naJehoshafati handirambe kukuperekedzai as long as ati Mwari tiende zvikanzi Mwari atotaura handei kudhaini unoona vakutodya zvikanzi naJeahabhi vakomana taurirai shamwari yangu kuti Mwari ati kudii zvikanzi ne400 prophets hanzi munokunda Sedhekia bhaipo paJehoshafati zvikanzi tichanotuka kureso zvikanzi naJehoshafati okay Jehoshafati ndokubva anyuma akati kana Mwari achitaura hawanzowanza vanhu kudai so ukuona vanhu vawanda vachiti vanzwa Mwari vabva kukoleji vana zvikanzi naJehoshafati it's okay kuti Mwari ati tinowina. Hakuna here mumwe asati adeedzwa anositaura naMwari. Bhariko but ndimabara anongoti tuka munhu iyeye zvese zvaanoprofita anoprofita against us. Zvikanzi naJehoshafati anotora mupenyu hwake zvikanzi ariko zvikanzi anonzani zvikanzi anonzi Mikaya zvikanzi handiembe newe kana asati asvika. Ahabhi akati alright it's okay ngatingoendei kandi tine majority vote zvikanzi zvaMwari hazvivotwe ngaauye iye upesina iye. Ahabhi ndokubva ati orege ndinomutora ndobva abuda manga mine muenzi ndokudedza vakomana vakanzi apfana endei munotora Mikaya asi musati mauya naye mutsvikidzirei. Threaten him not to prophesy something wrong. Onaita kuda kutobatsirirwa kunorwa panapa. Vakomana vaAhabhi ndokusvika paMikaya vachiuya Mwari ndokubva ataura naye ndobva vasvika kunzi Mikaya president vari kukuda asigara pasi. Mikaya tokuziva iye zvinezvi uchanotaura zvinhu zvekuti vanhu varege kuenda kuhondo. Mikaya we are warning you. Enda unotaura kuti tinonowina 400 vanzwa Mwari havangakundwe newe uri 1. Zvimwe zvinhu sarendawo Mikaya. Zvikanzi naMikaya zvandatauriwa naMwari ndo zvandishanotaura. I imagine kuti Mikaya kakari kamufana kadikidikiso ndobva kasvika nenyatera dzako. Zvikanzi auya Mikaya auya zvikati pindai naye asi kusvika so zvikanzi Mikaya naAhabhi tinonokunda here kuramba pigilira. Zvikanzi Mikaya munonokunda. Ahabhi akabva aziva kuti hachisi chokwadi. Mikaya kubvira rinda achitaura zvandinoda. Zvikanzi naAhabhi Mikaya unoda kuti ndikupikise kuna Mwari here kuti unditaurire chokwadi. Azina Mikaya akabida chokwadi heyuka ndinacho chokwadi ndinacho. Mambo ndaona varwi venyu vakapararira sehwai dzisina mufudzi. Hamusi kudzoka muri mupenyu iyemi wacho. Zvikanzi naAhabhi handiri Jehoshafati ndakutaura mfana uyu akandimaka handionza zvataura ndozvaanoita mazuva ese. Jehoshafati akati okay handei. Zvikanzi naAhabhi tisati taenda vakomana batai Mikaya mumuvharire ngarege kupuwa nyama ngaapuwe chingwa nemiriwo kusvikira ndadzoka. Ndobva abatwa Mikaya famba mufara tambokuyambira udauteerere. Zvikanzi naMikaya kana madzoka muri mupenyu Mwari haana kutaura nemi. Rimwe rinonzi Zedhekia ndobva ravhomoka ndokuswedera mbama Mikaya. Zvikanzi mufana nditaurire iwewe kuti mweya mutsvene wakabva nekuiseka kuti nekuwest pawakabuda mandiruko yako uri iwewe. Zvikanzi naMikaya uchazviziva musi wauchahwanda hondatsviriridza. Akadzoka here Ahabhi akadzoka ari mpenyu. Ndokubva Mikaya rati mambo musati mandivharira teererai nyaya yekuuya kwamaita panapa nevakomana 400 ndairatidzwa nedenga. Zvikanzi naJehoshafati ngataure. Zvikanzi naMikaya vakomana venyu vari murodhi kuuya kuno ndakagara kumba ndokuona denga razarurwa ndobva ndaona Ishe ogere pachigaro chake ndokubva ndaona agadzika gondo dzekudenga pasi ndokubva ati vakomana ndida kuuraya Ahabhi asi kwete nemutoo wandakauraya vanhu vese navo. Ndiudzei uchenjeri hunoshamisa. I want to kill him in a special death. Zvaitika kudenga izvi mambo uko
kwadhadhi chidzwa zvichiitika. Saka mumwe mutumwa asimuka akati mumwe akati, asi mumwe azosimuka akati, nditenderei ndiende kunoita mweya unonyengera, ndinopinda muvaprofita vake vese, vamukurudzire kuenda kuhondo. Imi kana mamuona aenda kuhondo, munomuuraya ikoko. Ndokusaka vapfana vese vari kudya tibhona vaprofita. Istrategy yekuti mufe. Fambai kana nemukomana uyo anovharirwa, une zvaakutaura. Shoko rinoti Ahabhi wakaenda kuhondo despite advice yaMikaya. Ndokubva ati ndapuwa prophecy, I shall avoid dying. Ndokuna Jehoshaphat shamari, ndofunga mfano wamunzwa ati ndichanourayiwa. Kuti ndirege kufa, chipfeka hembe dzangu inini dzeumambo. Ini ndopfeka hembe dzemusoja, avanondiwana sei? Ndakapfeka hembe dzakoporo, ini ndiri mambo. Jehoshaphat ndobva agariswa pangoro yapresident weIsrael. Iye ndokubva Ahabhi wapfeka hake hembe yemusoja ordinary, ndokwira pabhiza ndotanga kufamba. Hallelujah. Mambo wairwa naye against ndokubva agara pasi ndokuasaina a special battalion. Akati imimi mukaona shero murwa waIsrael ari pamberi penyu musamuuraye, renyu basa it's either muchawe nemusoro waAhabhi kana kuti muchawe naye ari mupenyu. Special group of elite soldiers were assigned to slay this president. Zvabva kuna munyana. Shokoti vakomana vakanga vasenwa kure Ahabhi vakamutsvaga vakamushaya mazuva mazhinji. Rimwe zuva ndobva vagara pasi vakati assignment yatapiwa naHis Excellency yakundikana. Ndobva mumwe angoti it's okay, ndandifunga ndichabaya nemuseve weAhabhi, chiregai ndiukande. Shokoti akapfura museve wake at random, akaukandira mudenga so. Museve uyu ndiwo wakatsvaga Ahabhi kusvika wamubaya kumusana. That's how he died. Ini munofunga kuti vaprofita vakaita 400 vane chokwadi. Rekani kutaura chokwadi mushoko raMwari vakatowanda ndimambara vada kususpectwa. Nguva yaMwari unopona achitamba ne1 ndiwo anoshanda naye. Mazuva acho vanomubhabhatidzi ainzi navanhu ane mweya wetsvina. Achingoti handisiri nasi anouya. Vaprofita vachitaura zvenhemo. Isi takatobva kuna Mwari takatovaka machechi makuru panapa. Vanhu vachiswera vari muchechi, Johana achiti ari kuuya. Haana kuuya here. Haana kuuya. Jeremia mazuva aiprofita. Chechi yese yakatanga kuprofitwa neyatakaparidza pano inonzi Hananaya. Vanhu vachiti kuBhabhironi zvanzi naMwari hatite 2 years tiriko, tinobuda manje manje. Jeremia akamira panzvimbo tsvene akati muri kunyeperwa navaprofita. Vakomana itororai, hamusi kubuda muBhabhironi manje manje. Muchaita 70 years murimo. Vakabuda after 2 years. Akabatwa akaiswa mugoronga akarohwa. Arimo manoti Ishe wakataura ndini. Ishe munotaura munhu ari mugoronga sei? Budisai munhu. Ishe anouya mugoronga ivo machitaura nemuranda wake. Havana kuuya vatumwa vakataura naPauro mutorongo. Hallelujah. Amen. The gospel is not a populistic gospel. Haritsvage vanhu vakawanda. Gospel rinotsvaga chokwadi. Vhangeri chokwadi rikaparidzwa, munhu ari kuCelebration Center nemunhu ari kuvapostori veAfrica vakasangana kana mubhazi kana mundege, vakavhura bhuku yaAmos vakaverenga vhesi 1, vanofanira kuwirirana vhangeri iri kutaurwa naAmos. Mukuona vapesana, it's either one wavo hasi waMwari kana kuti vese. Makambonzwa here mutendi wokuZayoja achiti ndakapa pastor wekuFM chegumi changu chemwedzi uno. Pastor vake vakati it's okay, wakapa kuna Mwari. Anizwa pasbishop. Kozvamuri kuti Mwari wedu mumwe chete kusiyana kwezvikoro indava. Makugumbukira 10% isina kubva kuna Mwari yamuri kutorera vanhu. Enda unoudza pastor vako kuti ndakatengera motikari vamwe pastor vekuroad. Anoti you are cursed. Tadza upa indini uchipa imwe benzi rawakasangana. Handisi ndakangoti since ari munhu waMwari semiwo. Why are they jealous and envious one of another? They do not have a common spirit. Vane mweya yakasiyana. Peter wakafamba naKristu
Pauro haana wakaita kumuona akudzwa, asi unonzwa Peter achinyora kuti sezvinorevawo hama yedu inodikanwa Pauro mumwadi dzake zhinji madziri mune zvimwe zvikukutu kunzwisisa zvinominamiswa navamwe vachizviita mukuparadzwa kwavo. Peter ari kuacknowledge vhangeri yaPauro nekuti vhangeri yaPauro neyaPeter yese yakabva kuna Kristu. Haleluya. Kana muchida kuparidza nhema tisingataure mazita enyu, don't mention the name of the Lord, don't open the Bible. Gadzirai Bhaibheri renyu nyowani nemuponesi wenyu munyowani. Kana mukaita wapusa ikoko, we will never talk about you. The moment yamunoti makabva kuna Mwari, tatotese hatisiyane kana michana. Mukatanga chitendero chine muprofita wenyu munyowani, muponesi wenyu munyowani, Mwari munyowani, Bhaibheri nyowani, kana mukati vanhu ngavadyanane atimboti muri wrong, muri right mune chitendero chenyu. The moment yamunongoti takatumwa naKristu, isu tinomuziva Kristu hatinyarari. Munhu anoshanda kuNestle akanzwa mumwe achindoshanda kuNestle, kana tigadzira Cerevita tinotora soda nepeturu, anoramba akanyarara here? Ichatengwa here Cerevita kana yanzi ine peturu mukati? Iyo shamwari kunyepera vanhu indoshanda, ndinotosanganisa maingredients pakugadzirwa kweCerevita. Hakuna peturu, hakuna zvakadaro, indotoshanda. Unoshandira kudepartment iri branch iri uya andotaura nemukombi vabereki uya ari kukunyeperayo haatombozivi nezvekuNestle. Ini ndii ndinoshanda ikoko. Anenge asingashaini, ari kudefenda product yavo irege kushatiswa nemunhu anorwara. Tine altari yatiinayo yakavakwa neropa raJesu Kristu. Nasi tichatora mukana uyu kutsanangura chii chinonzi altari. Chii chinonzi altari? Dzinzari pasadi pako chii chinonzi altari. Nekuti Jerobhoamu haana kunetseka nezvinhu zvakawanda, akagadzira altari. Altari. Nekuti mukomana uyu akasvika akati altari zvanzi naIshe. Ndokubva Jerobhoamu ati mubatei. Tangidzirai kuverenga chapter 13. Zvinotarira mumwe munhu waMwari wakanga arayirwa neshoko raShe wakabva kwaJudha akasvika Bheteri. Akaita sei? Jerobhoamu akanga amire paatari achipisa zvinonhuhwira ari paatari. Jerobhoamu iye akadanidzira kuatari neshoko raShe. Ndokubva munhu waMwari adanidzira kuatari neshoko raShe. Akati iwe atari. Akati atari. Zvanzi naShe, Ishe wataura pamusoro pako. Tarirai, imba yaDhavhidhi ichaponerwa mwanakomana uchanzi Josia. Kuchazvarwa mwana kuimba yaDhavhidhi achapiwa zita rekuti Josiah. Iye uchabaya pamusoro pako vaprista vamatunhu akakwirira. Achabaya vaprista vese vakapfekedzwa majoji wamani ewaita, vachabayiwa naJosia. Teerera unzwe. Jerobhoamu watora vanhu mugurungano imomo vasina kubva kuna Mwari akavaita vaprista. Munhu waMwari asina zita ndokubva anzi wakauyawo achibva kwaJudha. Jerobhoamu achipisa mashizha ake. Ndokubva munhu waMwari arega kumhoresa president ndokunanga paatari straight. Iwe atari. Zvanzi naIshe, muimba yaDhavhidhi muchaponwa mwana mukomana achapiwa zita rekuti Josia. Zvaachaita Josia kana azvarwa, uchabata vaprista vako vese vari mumaraini vakagadzwa neuye ari pasati pangu, wovabaya pana paatari pana. Ndobasa raachaita. Nyamba Josia achinzi uchabarwa, uri kuparidza Kristu uchadzoka kubva kudenga mushure mekunge atanga New Testament akakwira kudenga. Zvaachaita kana auya, achauya obata vaprista vese vakagadzwa navamwe vanhu, ovabaya paatari yacho yavaibayira ivovo, ndopaachavabaya. Satani uchiunza vanhu vaari kuodhena achivaita vafundisi, ane simba raari kuuya naro kubva kumwe wenyika achisi kukonfyuza chechi navo. Kristu uchiuya uchatanga kubata vacho vakaemployiwa naJerobhoamu ivavo. Jerobhoamu asati abatwa, vashumiri vake ndo vachatanga vabatwa. Nyamba Jerobhoamu watsanangurwa amira ari munzvimbo yaSatani. He is representing the devil. Aodhena vashumiri. But shoko riri kuti kana Josiah auya achambosiya Jerobhoamu akadaro.
odhila nevaprista vanhu vaJerobhoamu achavabayira paaritari ipapo pavaibayira ndopavachaurayirwa. Ivhangeri rabva kuna Mwari riri kutaura nezvekuparira kwavamwe vanhu vakasikwa naMwari. Vhangeri rakadai munoti kudini? Isu takajera Mwari anoti vanhu vese vanodiwa naMwari tinoenda tese kudenga, asi mumwe munhu waMwari ari kuuya achiti hatisi kuenda tese, vanhu vaJerobhoamu vachatopiswa ipapa. Ndozvabva kuna Mwari izvozvo. Jerobhoamu munhu akavasika here? Kwete, angovatora akavaemploya bedzi. Vanotora nemabenefits ekupisira paaritari yake. Aritari ndiye agadzira, ndiye anosona magemenzi evaprista, ndiye anovavakira dzimba. Vaprista vaJerobhoamu vaiva nesalary from the state, vaitambira pay kubva kugovernment. Yes, uye achapisa mapfupa avanhu pamusoro pako, achapisa mabhonzo avanhu pamusoro pako iwe aritari. Aritari iri kutaurwa nayo, mabhonzo evanhu achapiswa. Yes, achavapa chiratidzo nezuva iro. Zuva iroro manje achakupa chiratidzo iwe aritari, kuti uzive kuti zvandataura izvi ndezvechokwadi, pari kuda saini izvezvi. Yes, ndicho chiratidzo chakataurwa naShe. Ishe wandituma ndichibva kuJudha ati siya wavaratidza saini yekuti zvataurwa naMwari zvinoitika. Tarirai, aritari ichapamuka namadota ari pamusoro iwe aritari nechidhori uchatsemuka izvezvi, madota okutuka. Zvino mambo wakati achinzwa shoko romunhu waMwari, Jerobhoamu ndokubva anzwa shoko rikamurwadza kuti aritari yandakavaka nemari yesei, chechi yangu kathedhiro iyaya ndinonzi ndinoitwa sei. Yes, rakaita sei? Rakatanidzira kuaritari. Jerobhoamu akagumbuka ndokubva ati kuti mubatei. Ndobva Jerobhoamu ati ita sei? Mubatei. Mubatei. Though the only response inoitwa naSatani kana aritari yake yaakutaurwa against. The only response of the devil when the altars of the devil are spoken against, the devil's response is apprehend him, bring him to me. Muitei sei? Mubatei. Mubatei. Ari kubatirwa kutaura mazwi against aritari iri kuraramisa nyika yose. Presidency yaJerobhoamu yakabatwa nechiaritari ichocho. Ndavanhu vakangoyambuka vakaenda kwaJudha havadzoke. Saka avakira aritari kuti vanhu vari kuda sei kuenda kuJerusarema, vakaenda ikoko havaite sei havadzoke. Ukumboona Herode kuti zvitendero zviri kuvambuka kuAfrica zvinonyatsofanana nechiaritari chaJerobhoamu, nekuti chiri kusaka vanhu vanotaura nhema vaite thrive on their lies, in their hallucinations. Inyaya yekuti vanovhara gedhi rekuti vanhu vabude muSamaria vachienda kuJerusarema. People are denied access to the Bible. Ukangoziva magwaro bedzi hauomberere zvese zvese. But zvavanoita manje vanokuvakira chiaritari chinokutadzisa kuita sei kuvhura Bhaibheri. Zvimwe zvinhu zvamuri kuitiswa izvi zvanga zvisingade kuparidzwa pamusoro pazvo. Zvaingoda kuverenga Bhaibheri wega wobvunza kuti ko munhu waMwari zvabva kupi zvamataura. But makavakirwa aritari kai, mukadeedzerwa toki usiku hwese ngangaranga. Hamuchaona mukana wokuvhura Bhaibheri ndapari kuimbwa. Kona mai vemunhu vane mukwasha ari kumusha vanoonekwa paTV vachidaiso vachitamba toki muchechi. Nyamba iyi aritari yavakirwa kuti vanhu varege kuona chokwadi chiri mumagwaro. Haleluya, haleluya. Toki kana ari anouya muchechi anofanira kuuya ogara kumabhenji ari kuseri onyarara. Haana chaMwari chaanoita toki, haana chaanoendera kunzvimbo inonzi altar. Papulpiti kana ari anotouya anouya achigamuchira Jesu kana kuti achipupura zvaaitirwa naMwari. Gitare ratoki muchechi yaKristu haridiwe, asi kushrine yaJerobhoamu rodiwa. Ini ndikaronga program inodeedzwa musician, ndotanga ndatora nziyo dzake ndodziteerera ndisati ndamudeedza. Izvezvi tikadeedza basa ramba vakauya tovati dzimwe nziyo imba izvenyu, asi buruka ndiri kuinzwa pano.
ako yakaipe ayo ngatisiyane nezvekutaura zvekuipa kwayo handida kudedzei ndikubhadhara saibeburuka pano kana nda kuzoti yakaipe tozotaura kana mapedzi kuti buruka kuna ani mwana mucheno zvaakaburuka akazodzokera kudengera saka muda kuburudzana dziyo dzenyu tinodzifarira asi iyi hatiri kuinzwa panapa tikatamba buruka ndatombura mweya muchene kuti ane confusion akauya anopota aidzokera futi iye kristu akati anogara pakati pavanhu kusvika iye achiuya. It is blasphemous kudeedza mweya muchene iye akauya achitumwa nakristu. Hazvina basa kuti vanoimba vanogara kuBroadway kana kuti kumuzarabani, hazvina basa reseri. Tinocheka content yezvataurwa, hazvina kubva kuna Mwari. Hatizombofa takadeedza baba Sharon never. Baba Sharon vaimbe tafadzwa muimbo yaKristu. Anonzi tafadzwa muBhaibheri ndiani? Tafadzwa hamo muBhaibheri igirlfriend haiyeyu. Zvineine muchinjikwa zvatafadzwa. Pautonana vachitamba Broadway vachitamba shedi. Mune shuwa here? Akomana ngatinatsotarisei nyaya kuti mukuru akarohwa akasvipirwa mate akadeura ropa vanhu vakamuona akazvidzwa kusvikira palevel isingataurike akaona nyangadzi yakadaro anozvifarira here? Achatendeuka Manchester kana aridza stadium chachi? Achatendeuka? Akatorohwa zvake nefodya hombe achiimba kudai. Kuimba yaMwari hazvitenderwe asi paatari yaJerobhoamu aiwa zvinoita. Chechi yaKristu haimbofa yakaonekwa munhu achideedzwa achinzi uyu ndiye sekuru wenyu wemweya. Zvinoenda akati kana uina spiritual father woita grandfather, uyu ndi Emmanuel Makandiwa, uyu mutendi wako, mutendi wake anamuti father. Boateng ndi sekuru wa uyu ndi baba wa Makandiwa. Duncan Williams ndi baba wa Boateng ndi sekuru wa Makandiwa. Ano Duncan Williams ano sekuru wako futi. So kuti Duncan Williams vanhu veku UFI vanoti ndi great grandfather. Ko Jesu anezenga achichawo anenge amudzimu. Mwari vanenge vatateguru. Vazukuru wa Mwari. Varume ishe wakati titaura chokwadi mwanangu, kana vakurura uya kuno. Ndozva akataura akati ukaparidza chokwadi bezinzvimbo yako iriko. Ndozva ndiri kushandira zvanzi kumboshandira kutenga motikari kana ndikushandira kuwana nzvimbo. Ndakaudzwa kuti nzvimbo yangu inowanikwa sei. Ndakandifumura Satani sezvandaita chaizvo ndozvaunoita. Hamuna spiritual father muBhaibheri. Mukanzwa Pauro achiti Timothy my son, ari kutaura semukadzi, anga ari mai nekuti chechi yagara mukadzi kuna Kristu. Kristu wakati musawana munhu wamunoedza baba. Takaverenga pano 23 dzaMateo vhesi ya8. Ngatinzwei kuti Pauro anoti kudii pachapter 4 verse 19 yaGalatia anoti my little children for whom I travail in birth unto Christ be formed in you. Chapter 15 yaVakorinte yekutanga anoti though you might have 10,000 instructors and yet you have not many fathers, for in Christ Jesus have I begotten you. Waitaura samai Pauro anga ari mai vavo. Ndokusaka pa chapter 3 verse 1 to 3 achiri ndinokupai mukaka sendinopa vacheche hakuna baba wakamboyamwisa vana. Chapter 12 verse 2 ya Revelation inoti mumwe mukadzi akanga ari in labor in travail. Pauro anoti I travail in birth. Ukanzwa pachishandiswa kwezwi kuti travail parikutaurwa nhumbu yemukadzi arikuda kupona. Pauro waitaura samai. He was never a spiritual father to Timothy. Hallelujah, hallelujah. Ukanzwa munhu achiti ndiri spiritual father ing'anga
Are you hearing me? Ndikunzwile here. Ukanzwa munhu achiti ndiri spiritual father wako, ing'anga munhu iyeye. Hakuna munhu akabva kuna Mwari anoita baba womumwe munhu. Ndiri kunzwika here. Ndiri kunzwika here. Unoita spiritual father uchitangira panani. Pauro anoti savacheche pangai mukaka usina kushatiswa mugokura nawo. Ndozvaanotaura izvozvo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ndiri kunzwika here. Pamuka muMwari offended. Hayo wachuya kupiko. Kana agumbuka ngaaendezve. Kwenga handiti paakamira pane dhedhe pane gedhere. Pauro waitaura samai ufunge. Waitaura samai nekuti kereke mukadzi waKristu. Ava mubvisei apa ndisikumbuda pano. Pauro waitaura samai. Hallelujah, hallelujah. Hazive magwaro uyo. Hazive magwaro. Hanzi Pauro waitaura semukadzi. Pauro mukadzi here. Inzwai mubvunzo wacho. Hanzi Pauro mukadzi here. Ipapa unotoona kuti munhu akadai anotori nemukadzi izvezvi. Arikutotarisira kuti achaita mhuri nemurume akadai. Ukaona munhu akadai hazive kana shoko kana mbichana, ari kuti hanzi Pauro anga ari mukadzi here. Andori nemhuri iyei munhu akadai. Unonzwira tsitsi mukadzi wacho akaroorwa. Unoti ukauzive shoko raMwari uku une nharo uku une hasha. Chikoro chaicho futi haana kuenda ipapo ukamubvunza haana kudzidza futi ipapo. Zvakamufoirisa zvaari izvozvo. Pauro waitaura semukadzi. Pauro waitaura semukadzi. Zvirimo mushoko raMwari. Chechi mukadzi waKristu. Isusu tese tiri varume panapa kana Kristu achitiona anoona mukadzi. Nekuti chechi ndeyemweya. Haisi physical. Haidi kutarisa ndebvu kuti utaona chechi mukadzi waKristu. Ukaona usingazivi zvakadaro saka urani uchima. Wakafa kusvika palevel kuti kana uri muchechi haufaniri kutombotaura kana mbichana. Chechi zvairi kunzi mukadzi iine vakadzi nevarume panyama saka uri kuti Kristu anopenga. Asandamboona kufa kwakadaro. Hanzi Pauro mukadzi here. Ane pfungwa dzenyama. Ndofunga muzukuru. Ndofunga muzukuru waMwari. Aiwazve iwe kana wakatenga wristband ukabudisa mari yakanzi ndiri mwana wemuprofita, wozonzwa vhangeri rakadai ungarifarire? Ando wakarohwa mari. Vashumiri vaKristu vakaiswa muchechi. Kristu ari baba. Ivo ndivo amai vashumiri. Vanopiwa shoko naKristu voitwa impregnated. And then they give birth to the church. Zvinhu izvozvo zviri very simple. Kana munhu achinzi ndibaba, zvinoreva kuti ndiye ane seed yakabereka mwana. Amai havana seed, vanoreceive seed kubva kuna baba. Seed yakatiponesa ndeyekururama kwaJesu Kristu. Rudo rwaJesu Kristu. Nyasha dzaJesu Kristu. Kutenda kunobva kuna Jesu Kristu. Ndo seed yakatizvara. Ndokusaka Pauro achirambidza vanhu. Regai verengwe vhesi yacho. Chapter 4 verse 15 avaKorinde. Yes. Chapter 4 verse 15 vereketinzwa. Chapter 4. Nokuti kunyange maiva navadzidzisi vane zviuru zvine 10 muna Kristu. Inzwai matauriro ake. For though you might have 10,000 instructors in Christ. Washandisa izwi rekuti instructors.
vashumiri vangawandise kusvika pakuita 10,000. Yes, vari kukurayirai nzira yaKristu. Yes, hamuna madzibaba mazhinji, hamuna ana baba vakawanda. Mumwe ari kuti Sanyangore ndiwo spiritual father vangu, mumwe aiti Chibwe ndiye spiritual father vangu, mumwe aiti Utabwashe ndiye baba wangu, mumwe aiti Makandiwa ndiye baba wangu, mumwe aiti Magaya ndiye baba wangu, mumwe aiti TB Joshua ndiye baba wangu. Kunyange mukaita 10,000 mainstructors, asi hamuna madzibaba mazhinji. Zvoreva kuti baba anofanira kuramba ari chi? Ari one. Paulo taura tinzwe. nokuti muna Kristu Jesu, Nekuti seed yaKristu Jesu baba venyu, ini ndakakubereka, ini ndakakuzvarai nevhangeri. Munoda kuti ribude pachena kusvika papi vhangeri? For in Christ Jesus have I begotten you. Ndakapiwa mbeu naKristu, ndikatakura seed, ndikakuzvarai. Ngatinzwe vaGalatia. Yes, verse 19. vana vangu vaduku, Inzwai Galatians chapter 4 verse 19. Teerera kwazvo. vana vangu vaduku, My little children, vandinotamburirazve kubereka, vandinotamburirazve kubereka, kusvikira Kristu aumbwa mukati menyu. saka ndibabe varutaura, ndibabe varutaura, ndibabe varutaura. Ukanzwa Paulo achiti Timoti mwana wangu, baba kana vakadedza mwana vangatadzira kumuti mwana wangu, kwamai vanotadza here kuti mwana wangu? Muridzi wemwana ndiani pauviri hwavo? Ndibaba. Amai vanoreleta nemwana vachiti mwana wangu, asi vanoziva kuti muridzi wemwana chaiye ndiani, nekuti kana mwana azvarwa anotora zita rababa, atore zita ramai. Handizvo here? Isu tinonzi vaKristu kaizvi, ndaro wedu ndiKristu kaizvi. Saka tingapuwa vamwe baba vanyowani here panapa isusu? Isu tanzi tiri vaKristu. Kana mati muri vana vamakandiwa, chiregai kuzviti muri vaKristu. Matoona vana vanyowani, vana baba munyowani. Hamuna madzibaba mazhinji. Hallelujah. Hakusati kwamboparidzwa kuchimuka controversy yakadai. Ndosaini uri chokwadi chaakuparidzwa. Nhema dzikaparidzwa nyika yose inenge ichingoti haleluya. Asi chokwadi chikaparidzwa kunomuka hasha, kunomuka bope. Ende bope racho vanenge vachiri musa, ukavapa mic havana vhesi yavanotaura. Tinenge dzingoti hakuna zvikadana, hakuna zvikadana. Kufunga kwenyu hatitauri zvatinofunga muchechi yaKristu. Kristu wakatoti njere dzemunhu hustupid kwandiri. Akaramba kunamatwa nepfungwa dzavanhu. Shoko rinodisa kutaramukana kwakaita denga nenyika nokusiyana kwakaita pfungwa dzaMwari nepfungwa dzavanhu. Haleluya, haleluya. Ukaona munhu waMwari achizviti spiritual father, usaoneke. Rova pasi. Shoko raMwari kuti mukaona nyanga dziyamira panzvimbo tsvene, zivei kuti kuparadzwa kwasvika. Hallelujah. Amen. Spiritual father. Spiritual father. Chirimo here muBhaibheri. Spiritual father neshona kuti baba vezvemweya. Ivo baba vedu vemweya varipo. Vakati pamweya mutsvene, Kristu akati handikusiye muri mega, ndokutumira mweya mutsvene. Ndo baba vezvemweya. Hallelujah. Tererai munzwe nyaya yeAtari. Atari ndokubva Jerobhoami. Ndokubva Jerobhoami watambanudza ruoko akati mubatei. Ndokubva ruoko rwaoma kuti gwa. Rwaoma kudaro ndokubva tichinamata kuna Mwari. Sorry. Nganditiro zvakanaka kangu. Ndogosaina matsamba okusei. Ndobva munhu waMwari asina zita anamata, ndobva ruoko rwaita right. Zvikazi naJerobhoamu hande yekumba unodya. Manzwa panyazvo? Aina Satani kudaro anokoka ana Mwari kunodya.
ndokusaka uchiona vamwe vanhu vaMwari vachitivenga tiri kuramba kunodya navo. Kana tatadza kuwirirana pavhangeri ndekupi kumwe kwatichawirirana? Inyaya dzimwe dzei dzatichataura. Haleluya, haleluya. Zvikanzi nemunhu waMwari handisi kuenda kunodya nemi kana kunonwa. Zvikanzi naJerobhoamu chirega ndinokupa mubayiro wokutaura chokwadi. Zvikanzi iwewe wakuda kuti ndibatwe manje manje apa wakufarira chokwadi, wakatanga kuda chokwadi rini iwewe? Handisi kuda mubayiro wako. Izvezvi ndichitobva pano ndakuchinja road. Handisi kudzokera neroad yandabva nayo. Tonoperera akaita nyaya yacho. But nyaya yatinayo panapa ndekuda kudzidza atari. Chinonzi atari, it's an ordinance. It's an ordinance. The message of today is called ordinance of altars. Ordinance ye atari chigadzirwa. It's a product. Atari chinhu chinogadzirwa asi chinhu chemweya. Atari kana ichigadzirwa inogadzirirwa a spiritual cause. Atari kana ichigadzirwa inogadzirirwa neropa. Atari kana ichigadzirwa inogadzirwa neane simba remweya achida kubatsira asina simba remweya. Mwari wakagadzira yake atari yatakaverenga pano iye ichinzi tine atari yeropa rinotaura zviri nani kupfuura Abheri 12:24 dzavaHebheru. Outa yeropa raJesu Kristu. Mwari uchivaka outa yake wakaziva kuti ndine vanhu vari weak spiritually vasingagone kuita vana vaMwari, vadererwa nemweya tsvina, vapinzwa zvirwere mavari, vapinzwa hasha mavari, vapinzwa kusazvidzora mavari, vapinzwa godo mavari. Kuti ndibvise zvinhu izvi mavari handigone kuzvibvisa ndikasavaka atari inovapa simba. Ndokubva kuti wangu mwana iwe ndiwe uri right, chidzika panyika unovaka atari yangu yandiri kuda. Unozviziva wewe mwana kuti atari yako pasina ropa? Enda unodeura ropa ugadzira atari neropa rako. Ndobva Kristu wauya panyika ndokutsvaga a perfect site pamusoro pegomo, akati atari dzikaiswa muvhari dzinonetsa vamwe vanotadza kudziona. Toda kuisa atari pamusoro pegomo yakaparidzwa naZakeyu achikwira mumuti. Jesu akati munhu akadai handiye kumba kwako. Zakeyu akanga aparidza kuti ruponeso kana ruchipiwa kuvanhu hariiswe palevhu yakafanana nevanhu, ngarikuturikwe padenga kuti vanhu vagone kurwona nevakapfupika nevakareba. Ndiri kunzwira here panapa. Shoko robva ratisa kusimudzwa kwakaitwa nyoka murenje padande naMozisi. Ndizvo mwanakomana womunhu akasimudzwa pamuchinjikwa kuti hanina kuti ndakwara arege kufa asawane pamusingaperi. Saka Mwari achivaka atari yake wakaiisa pamusoro pegomo. But uchiisa pamusoro pegomo pa place of the skull hapasiripo payakaiswa. Ndikudzwira here panapa. Atari yakaiswa panzvimbo yedenga asi hapasiripo payakaiswa. Ndiri kuti kudii? Ndiri kuti zvakaitwa paKalvari chaive chirawe chekuti kana maakuda kuitsvaga munofanira kukwira gomo kuti muiwane. Gomo rakaiswa atari yaMwari harisi Israel. Gomo rakaiswa atari yaMwari iNew Testament. New Testament ndo gomo rakaiswa atari yaMwari ndima iri. Zvekuti kana ukakwira ndege ukaenda kuIsrael uchifunga kuti unodzoka wane spiritual unction yaunogona kuuya ukashanyira vanhu nayo, hauna chaunowana. Mwari wakandoramba kunamatwa nenzira yezvinhu zvinobatika, akati ndichanamatwa nenzira yezvinhu zvinobatika. Akati kuti kuna Thomas vakakumburirwa vanotenda vasina chavaona asi vaine chavanzwa. Saka atari yaMwari haionekwe nemaziso enyama, inoita zvekunzwikwa ichiparidzwa nezvayo. Atari yeropa raJesu Kristu iri mugomo rinonzi New Testament, but rine masteps arina kukwirwa naro. Nyamba Isaac achikwidzwa gomo reMoria naAbhurahama akati akukwira ndokubva ati kuvaranda vese Sarai ndokwidza nemwana wangu bedzi. But kumba kwake akanga abva nevaranda vake, akuda kunokwira gomo akasiya varanda vake. Iri message yekuti kana taakukwira kugomo rinonzi New Testament hatiendi nezvimwe zvinhu zvataive nazvo tichiita zvenjuga, tichiita zveupombwe, tichiita zvechii. Tine dzimwe jenga ratinoti Sarai. Takuda kukwira gomo tinodzidza nezvaatari yaMwari. Vakukwira Isaka ndokubva abvunza gwayana riripi, akati Ishe achatipa. Nyamba Abhurahama achiti Ishe achatipa, haana kuti Ishe achatitengesera. Nekuti achiti Ishe achatipa waiparidza kuti nyasha dzeatari yaMwari ndiyo dzichatiwanisa ropa reatari. Hatizi kuzobhadhara kuti tisvike paropa rake, tichaita zvokupiwa nyasha
kuti tione ropa reatari yaMwari. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndiri kuziva here pana. Isaka wabva musoro pegomo ndokubva wabatwa naAbhurahama, ndokubva asvika pamatombo, ndokubva mutombo ndokubatidzwa. Abhurahama ndokubva abata munondo achida kubaya Isaka, ndokubva anzi cheuka, ndokubva aona gwai rakabatwa nenyanga dzaro paminzwa. Zvikanzi bvisa Isaka uise gwai iroro ipapo. Nguva yese taitaura zvakawandisa kuti Abhurahama wakaitirwa nyasha naMwari nekuti akanga asunga Isaka. Mwari havadi gwai rida zvekusungwa, vanda gwai rinoyereka. Mwari vakamupa gwai. Kristu akabatwa muGetsemani asina kusungwa, akati maindiona ndichiparidza kumasinagoge wane masikati, ini ndinouya usiku. But nyaya iri pano varume ndeyekuti Abhurahama wabata Isaka, wamusunga Isaka arida kutobayiwa. Abhurahama wasimudza munondo ari kuda kutobaya Isaka. How was Isaac saved? He was saved pakadzina isheregedza kubaya Isaac. Isaka wakaponeswa neability yaAbhurahama yekunzwa mazwi ekuteregedza. Shoko rinoti zvinokutenda kunouya sei? Kunouya nekunzwa, kuri kunzwa shoko raMwari. Zvekuti mugomo umu tikasanzwa shoko raMwari tichabaya Isaac iro gwai riripo. Hausi kundinzwa. Pane vanhu vakabvisa mari dzavo nekuti havana kunzwa izwi rekuti siya iro gwai riripo, vakabaya Isaac. Vakufamba vachiti takatenga IPA system asi hapana zvinhu zviri kufamba, vakabaya Isaka gwai riripo. Hamuna kugona kunzwa mazwi kuti regedza Isaka, regedza. Ndichitoparidza kudai manyero vanhu ndatotumwa neshoko rekuti regedza. Pane zvinhu zvauri kuburitsira mari, iro shoko richiti regedza shamwari. Gwai riripo harina kutombosungwa, ndakangozvipaikisa rega mumuti. Tiri kunzwira panapa. Teera unzwe manyero vanhu. Unogona kubaya Isaac iro gwai riripo. Ability yekunzwa ikanga isina kuchunwa zvakanaka. Varume ngatichunwa izvi nzeve dzedu dzemweya zvakanaka. Shoko kuti vane nzeve asi havanzwe, vane meso asi havaone. Vanhu vari kubaya Isaka tsano, iro gwai rauya. Ngatombere Abhurahama maoko, wakagona kunzwa mazwi ekuti regedza kubaya. 10 days hamurina kuita, gwai riripo ratouya. Handisi kurambidza vanhu kutsanya, ndiri kurambidza vanhu kuteera tsika dzinati baba dzakanzi dzinoshayisa shoko raMwari simba. Mwari haana kumboti munhu ngaatsanye every year 10 days. Shoko raMwari rototungamirwa naMweya Mutsvene. Mweya Mutsvene haana formula yequadratic equation, anoita zvinyowani every day. Amen. Iro gore kana richitsanyirwa rinotsanyirwa rakutotanga. Ratotanga gore makumbira mvura. Muna January ndomo makumbira mvura. Uye vanhu vakadyara muna December. Yakanaya muna December yakanaya sei? Mirai kunamata tuone kuti minamato ndiri kunaisa mvura. Ndiri kunzwira here. Pane shoko riri kutiregedza. Kune munhu akaroora mukadzi asiriye, angoona kutsvuka akati ndotomuroora flora. Iro shoko raitiregedza, akabaya akanochajwa 3000 rusambo. Iye zvine izvi daranga riri doro aidzosera achiti hariswi, dai chiri chingowari kuti chakaora. Zvino mukadzi haana riteni ifirapo. Mari yawakarohwa iyi wakatadza kunzwa shoko rekuti regedza. Pane mumwe mukadzi akanga asingadhimandi kugadziswa musoro every week, akanga akatopaikiswa mugwenzi ufunge. Vachowachovha bhasikoro uchienda kwachiwota every day, hauna kuzoti uri kufambira dambudziko rako. Kana business chairo pane rimwe raunozvibaya nekuda kwaro, Mwari aine raakatopaikisa mugwenzi. Regedza
wapedza kuzvibaya uchitonyora vanhu watonyorazve uda kushanda pahospital sekuru taurai nemamanager uchirohwa mari riripo rako rakapaikirwa mugwenzi chauri kungoda kuita bedzi kuzwa regedza kubaya Isaka zvakarengwa naMwari muNew Testament vanhu vanoda kuwana zvinhu kubva kuna Mwari nekuda kwekugona kwavo. Mwari akavenga vanhu vanoda kupa credit kumabasa avo. Mwari anoda vanhu vanoti isu hatigone, isu hatizive, isu hatina kururama. Tiitire ini makagona, tiitire ini makarurama, tiitire ini mune ngoni dzinogara nokusingaperi. Are you hearing me? Hausati wavanzwa napupurani kubva pandakatanga kubvisa shekuru zvangu zvakufaya vachitotenda kuti vabva kuna Mwari. Nyamba Jerobhoamu nevashandi vake vasina kubva kuna Mwari anovapa pei. Ipei yabva kuna Jerobhoamu. Inzwai shoko rataurwa nemunhu waMwari. Vachabayirwa ivo vaprista kutambira peya. Vachabayirwa paatani yacho vari kubayira ivo. Ndipo vachabayirwa. But before that happens, vanenge vachienda vaine payslip. Unovataurira sei kuti vari wrong ivo vane stand vachiita basa risina kubva kuna Mwari. Wane mudhudhuduka iwe nebasa repashiraini. Uchatenda sei kuti zvauri kuita hazvisirizvo izvo zviine profit mukati. Haleluya, haleluya. Iri kunzwika here? Ndakambotaura nenzenza ndiine pfungwa yekuti ndinogona kuwanawo nzenza wane mbhawa yandinogona kutendeutsa. Ndokubva ndapinda mbhawa ndokutaura nayo chiuri sei iri right imari ndokubva achaji ndikati right zvotoita mari iyi ndakukupa pachinzvimbo chekuti ndiite upombwe newe togara pasi panguva yacho unosimboita izvozvo ndokuparidzira ndobva tawirirana ndokubva ndamubva $50 chigara apa ndikuparidzire. Panguva yandaimuparidzira panguva yandaimuparidzira ndokubva atanga kutsanangura. Ndaida kunzwisa kuti aite pfambi yemubhawa zvakatanga sei. Ndaigara nabamukuru ndobva vandirepa ndokubva sisi vazviziva ndokubva ndadzingwa ndokunogara kumba kwaatete murume waatete ndokubva ndadanana naye ndobva tabatwa naatete ndokubva ndadzingwa. Mai vangu ndobva vashaya ndobva vana vangu vadzingwa vaningina vangu vadzingwa nabamudiki ndobva taakugara tega ndokuona kuti ini ndakapedza form 4 vaningina vangu vari kupuraimari ndotoita upfambi kuti ndivaendese kuchikoro. Wokupedzesera izvozvo ari kuita form 3 neunzenza hwauri kuti ndiregedzo. Ari kuita zvinhu zvisingadiwe naMwari asi ane basa rakanaka raari kuita nemaproceeds acho. Kana usina mweya waMwari uri kutomuti saka wakarepwa ndosaka uri nzenza. Vanhu vakakukanganisira asi akapfuurira kumberi ukasatochenjera unotosiya wamunamatira kuti makastoma awande nekuti achiita zvinhu zvisingadiwe naMwari kudaro maproceeds acho ari kuwashandisa kuita basa rakanaka. Munozvitsanangura sei zvinhu zvakadaro? Munhu achibira vanhu kana apedza kuvabira ounganidza mastreet kids pabirthday rake opa mastreet kids chikafu nemari yaba. Munozvitsanangura sei zvinhu zvakadaro? Aumbira Kristu maoko tsanangurire panapa. Munhu ari kuenda kunodoneta mari kuzifa nemari yaabira vanhu. Kudoneta mari kwakaipere kwakanaka but yatorwa kupi mari yacho yabiwa. Does the end justify the means? God forbid. Mwari hatambire chinhu kusvika acheka legitimacy yesosi yekwachatorwa. Chatorwa kupi? Kenaka ane miriwo yake zvikanzi kwete indawa maramba achomorera yangu waitora kuivhura katuku. Even offering chaiyo Mwari anda kutiresa kwayatorwa. But vatinawo mazano vari zvine basa rei. Kana nakanyamatira vanhu vakapora zvine basa rei kuti akatora mushonga wacho kuMozambique. Zvine basa rei kuti akapuhwa mushonga akapuhwa simba racho kuNigeria. As long as ari paushe asimuka. Unwenzenzawo but vaningina vava kupedza form 4. Funzari pasaidi pako kuti munosvomisa sei.
America inodira nyika dzakawanda maresources adzo, ine technology inotenga madiamonds yoapolisha yodi yowedzera value, vanoenda vachinoba oil vachidi vounganidza mari voita the richest country. Kana vapedza kudaro votenga bauga voitumira kwa mtoko, votenga pfuti vopa Boko Haram. Vamwe vachifa kuNigeria nepfuti dzapuwa nemaAmericans, vamwe vachidya chipinzi pamurewa dzakanzi USA. Syria ichinetswa nevanhu vakatrainwa neCIA vachipisirwa misha. The same people vari kuvaka dzimba dzakaparadzwa earthquake yekuHaiti. Same nation, same government. Vamwe vari kushema nayo, vamwe vari kutomba kongonya nayo. Mwari anoita kudii nayo nyika iyoyo? Une girlfriend ka hure ndorawina uri kuendesa vana vari kuchikoro, kuendesa vana kuchikoro kwakanaka, kuti zvinotendera here namwari zvauri kuita. Mwari ndatadzei vana vaidherera kuiwaya. Pembera Kristu maoko. Saka ndakanzwa parire nyatwa vachiti dai vakuru vechechi vachiteedzera vamagaya vane rudo, dai mafundisi ese achidaro nyika yaifamba. Anga adonita mari kuparire nyatwa, vaparire nyatwa vakutoparidzawo. Hanzi amagaya vanoparidza chokwadi, hanzi vanoparidza vachiita, vane kutenda kune mabasa. Aparire nyatwa makatendeuka here? Kwete. Kuzvemwari mazviziva rini? Isi takambouya here kupolitics tikakuudzai kuti munodziita sei? Ingawana hatiyambuke tichiuyeko. Musayambuke muchiuya kuchechi. Kana matouya kuchechi monyarara modzidza shoko raMwari. We can never have a gospel from an independent person. Even though he is a minister or a president, he has nothing to say concerning God. Hallelujah. Munhu wamwe kuti munhu waMwari andiri pa wanted list yaMwari. Iye munhu ana ukama na Mwari kana mchana. He is just an entrepreneur and a company inonzi iyo PhD. It's a business entity. How's one here? Kutiri ku advertise pa radio Miracles. Makambozvinzwa muchechi izvozvo. Nanoti hande kuchechi kuti kunamati kwa chipora. Makambozvinzwa. Chinofana ku advertise ishoko raMwari. Uya imose munzwa shoko raMwari. Ndo chakanzi ivhangeri iyi ichaenda kunyika dzose. Ashina kumbonzi minana iyi ichaenda kunyika dzose. Ashina kumbonzi zviprofita izvi zvichaenda kunyika dzose. Ashina kumbonzi ndimi dzichaenda kunyika dzose. Kana namba dzezvitupa. Mungabvume kuti munhu waMwari nekuudzwa namba dzezvitupa? Tobewa mudede anoziva dzemunhu wese. Munhu waMwari here. Hallelujah. Sakato a mighty prophet katuma yodile. Uli bana zazika zive. Bana ziva. Mwari wakawaka atari yake. Ndokubva waita a righteous altar. Altar yakarurama. But zvazvinoita kana pachivakwa altar ichishandiswa ropa. Satani kururama hana. Saka kana achigadzira altar zviri pachena inenge iri wicked. Hana ropa remunhu asina mhosva Satani raangashandise. Saka Satani kana achida kuvakawo altar unovaka altar neropa, but he varies. Anogona kushandisa ropa rehuku, kana ropa rangaiwa, kana ropa remombe, kana ropa rebhiza, kana ropa rembudzi.
Saka mchona vanhu vanoenda kunga vachinoti security pay simba tiwane chakati. Vanonzi uya nembudzi, uya nehuku. Kana pachida kuvakwa altar, panotodiwa chinhu chipenyu chouraiwa neari kuvaka altar wacho. Auye nehuku yauraya kumba ichida kuvakiswa altar. Ukaona waenda kumasowe kana kung'anga, ukanzwa pachinzi parikudiwa mbudzi kana huku kana dhadha kana toki, ziva kuti wapinda mugwara rekuda kuvaka altar. Altar kana ichivakwa inovakwa nemunhu ane spiritual power, haivakwe nemunhu asina. Asi vanhu vasina power kana vachida spiritual power vanotofanira kupfuura nepaaltar kuti vaone spiritual power. Either holy spiritual power or wicked spiritual power. You cannot get spiritual power if you do not pass through the altar. So if you want to be called a man of God, a child of God, the Bible says all those that received him, to them he gave power to become sons of God. Saka kuti uite mwana wa Mwari panodiwa power rekuti uite mwana wa Mwari. Kuita mwana wa Mwari zvinoda spiritual power. Ashika kuparidzwa izvozvo. Rauri kuzwa power ndekuita mari, ndikutaura kuita mwana wa Mwari. Ipower iro. But hauri wane power iro kana usina kupfuura nepaatari inokupa power racho. Ndokusaka munhu achitendeudzwa anonzwa zveropa raJesu pamuchinjikwa neruponeso nekudzikinurwa. Iatari yatinenge tichikupfuudza nempairi kuti power racho rigozouya pauri. So kana Mwari achivaka altar, wakati handibatsirwe navanhu kuvaka atari, ndichaunza ma-ingredients angu ndega. Saka Mwari wakati wangu mwana abva kwandiri, mweya wacho wabva kwandiri, shoko rabva kwandiri, nyika yacho ndeyangu, matombo acho ndeyangu, mapuranga ashandiswa pamuchinjikwa ndindakasika. Ma-ingredients ashandiswa kuvaka atari yaMwari, they belong to God. So Mwari haati kune vanhu kana muchida kuvakirwa atari uyai nezvinhu. Anoti kana muchida kuvakirwa atari uyai muone ndatopedza kuvaka. Wakatanga kuvaka atari nyika isati yasikwa, vanhu havana kuzviziva. Vanofunga kuti atari yakavakwa panapa payakavakwa 2015 years ago. Hapasiripo. Nekuti shoko kuti gwayana rakabayiwa before the foundations of the earth. Zvekuti zvatiri kuona paKalvari kuratidza vanhu zviri physical, but atari chaiyo yanga yavakwa kutaratara. Atari yatina really spiritual, but pane zvinoitwa physically kuti atari kana yavakwa ino create a spiritual network. But zvinhu zvagadzirwa zviri physical zvinoshanda seantenna, sezvakaita handset yefone nesim card. Network yeConnect irimo mumhepo, but unoda midziyo yekuconnecta kunetwork iyoyo. Midziyo yacho iri physical, asi network haisi physical. Masaisai ekuti munhu anofuna kuUK achitaura nemunhu in real time aripo ipapa asikuoneka kuti maziso enyama haone, but it's a spiritual representation. Ndo zvakaita the spiritual network inofambisa simba raMwari. Ndere mweya, network yacho ndeye mweya, but pane magadgets anogadzirwa paground anoita kuti kana munhu asvika pamagadgets uye akaashandisa anobva aona bhaa rake rafu akutotaura munhu ari kuUK. Saka atari yaMwari yakagadzirirwawo zvinhu zviri physical, ndobva yavakwa paKalvari. But iyo yacho chaiyo atari yacho yechokwadi, iyo tiripo kare yakavakwa kare. Chakanga chaitika ndechekuti atari yavakwa modem nesim card nehandset zvanga zvisati zvavapo. Saka network yaifamba pasina munhu anogona kubata mabhazi ake. Mwari ndokuti nguva yekuti network ibate yakwana, chirege ndigadzire magadgets. Pakatanga kubuda line reEconet, ndo first mobile provider, services provider akatanga kubuda Econet. Hapasiripo pakatanga kufamba mhepo. Chakaitwa na Masiwa akagadzira midziyo yekuconnecta kunetwork. But mhepo dzacho dzanga dzagara dziripo. Midziyo yakaita semabase stations, maantenna, mamodem zviri kuda kutobatsira kuti vanhu vaconnecte kunetwork. Network yekubata cellphone Adam ari mpenyu yanga iripo. But midziyo ndo yanga isati yaita sei yagadzirwa. Saka network iripo neso yanga yagara iripo. But midziyo yekuconnecta kuatari yanga isipo. Hallelujah. Mwari ndokubva advance zviprofita zvinofana kuparidza nezvekuuya kwemidziyo. Ana Hosea vakaparidza, ana Abraham vakaparidza nana Adam nana David. Midziyo iri kuuya, midziyo iri kuuya, atari iri kwasi midziyo. Hamungaoni network midziyo isipo, iri kuuya midziyo. Ndobva mwanakomana waMwari aberekwa ndokubva apinda munyama achiziva kuti sim card regari phone paridiwa headset.
Hatikudzika pana. Hallelujah. Chinonyatsobata network iSIM card ndorozika rona Econet. Econet haitomboziva kuti izvezvi ushandisa foni yakadii. But inoziva kuti unoshandisa Econet. SIM card ndori nenyaya. But kana paine SIM card pasina handset chinobatwa chacho. Munopinda SIM card. Hamufone. Kunyange line rine $100 pakashekwa handset. Hapafoneke. So Kristo achibva kudenga wakauya ari SIM card ndo network yacho. But ndokubva ati vana vangawane network havangafone. Kuti vasvike paatari vanoda handset. Maria uri kupi tipe dumbu rako tigadzire handset. Hallelujah. Maria akatigadzira handset. Tobva yanyorwa kunzi Samsung Galaxy tablet 10.1. Tapachiri kuti wakufonera sekuru vari kuUK. Kana ukaisaka 1202 unotaura nawo. Hallelujah. Tokubva atari yagadzirwa. Ikanzi vakomana atari yatagadzira. Haikusi kuzogadzirwa atari dzakasiyana. Atari iyi inoshandiswa navanhu vari pamalevels ese. But Satan zvaanoita kana pachigadzirwa atari. Unoenda kun'anga, unoenda kuna madzibaba uchifunga kuti ndevamwari vakapfeka gemenzi rewhite, but in'anga yakapfeka gemenzi white. Unosvika ipapo tasekuru toda kuti ndishave ndichitengesa ndinotora kuSouth Africa. Ndipewo simba rekuti ndiwane macustomers. Ndipewo simba rekuti ndiwane mari yakawanda. Asekuru vanokuti ukuda mari yekuita sei? Mzukuru taura zvaurikuda uchirevesa usununguka hako simba riri pana pariite. Asekuru ndida kuti ndiwane zvangu kana stand Waterfalls kana Whitefield. Asinoda upenyu huri flash. Asinoda motikari natuka ndikaita imwe chete ndiri muno mukuru. Neka business kanounzoka na 500 pamwedzi. Handidi pashondo. Handidi kupeura mapenyu wekanzatu. Asekuru kuti ndashinzwa mzukuru. Nyaya uri kutaura iyi chenda unouya nezvinhu zvinotevera. Uya nejira dema. Unotora dombo pakati pedziva remuna Save. Uya nechikoko chehozhwa. Uya nejongwe dema. Palisti rezvinhu zvinodiwa nen'anga kugadzira atari. Panotaurwa bedzi chinenge chine ropa. Atari yogadzirwa yatova atari. Yakafanana neyagadzirwa nani? naJerobhoamu. Zvino kana iwewe uri wokwarudzi rekwamupofu ukanovaka atari, atari inokupa spiritual power, midziyo yawapiwa kuti uconnecte kunetwork yaSatani inoprovide zvinhu. Atari kana yavakwa zvainoita inokupa simba pamusoro pevamwe vanhu. Makarongedza madomasi muri 20 pano paMarket Square apo. Ako anopera ukahodha katatu vamwe vasati vapererwa neavakahodha pekutanga. Nekuti atari inenge ichishanda. Vanhu vanodzimaidzwa vachikuda kuzotenga pako, vanozonokomplaina vakumba kuti madomasi akanga asvava. Maitiro anoita atari. Atari inokupa advantage pamusoro pevamwe vanhu. Ndiri kunzwika here? But atari dzine malevels akasiyana kana dziri dzinogadzirwa naSatani. Zvauri kuda ndo zvinotaura maingredients anoda kushandiswa kugadzira atari iyoyo. Kana uchida kuita bhasikoro rako nekaturumzi kako unogona kunzwira nesheshi yehuku, atari iyoyo hainetse. But kana watoda kuita multi-billionaire, atari yako inoda simba rakati wandei. Pane atari dzinoda ropa rehuku, pane atari dzinoda ropa rembudzi, pane atari dzinoda ropa remombe, pane atari dzinonzi unofanira kunouya nebere mhenyu. Zvisinei nekuti bere rinoruma, zvauri kuda zviri kuda bere mhenyu. Wouya nemazingizi 5 nekamba yechirume, unofanira kubuya kunzwisisa kuti kamba iyi ihono here kana kuti ihadzi. Atari dzinotaurirwa midziyo yadzo maringe nesimba riri kudikanwa paatari yacho. Dzimwe atari dzinotonzi parikudiwa ropa remhandara isati yaziva murume. Munhu achitowiwa naye achiurayiwa kuri kugadzira atari. Dzimwe atari dzinonzi parudiwa ropa remuchembera nevazukuru. Dzimwe atari dzinonzi parudiwa munhu ane 50 years and above asi asina kumboroora. Ombele Kristu maoko. Satani ari kuvakawo atari kuti vanhu vagone kuona simba kubva kwaari. Asi anoziva kuti mutemo weatari wakabva kuna Mwari haivakwi pasina ropa.
Saka the more the power you want, the more the demands of the ingredients to create the altar. Ime atari inonzi pari kudiwa ma private parts emwana msheshe. Ime atari inonzi pari kudiwa seed yemurume. Ndosaka mchinzi kunzi kune varume vakadzi vari kurepa varume vashingotora seed vachienda nayo. Vari kuenda nazvo kupi kune kuri kuvakwa atari. Kana atari yanzi kuda kuvakwa ari kuda kunoivakisa wacho ndiye anouya nemidziyo yacho. Achipa munhu ane power rekuvaka atari. Ukaona munhu akakuti uya nemidziyo ndikugadzirira atari, hasi wezera rako. Ombera Kristu wako nditsanangura atari panapa. Ukaona munhu ati muzukuru uya nemashoshe mukange matatu, hasi wezera rako munhu iye. Hazvina mhosva agona kunyora sentence yechirungu. Munyika yamwaya hamubvunzwe ma-O levels. Munyika yamwaya munongobvunzwa kunzi muri pa level 4B. Pinde muisero tiende. Hallelujah, hallelujah. Vanhu vanoroyiwa location rwese nemwana wegrade 6. Akura akavakirwa atari yekuroya yakakura. Varoyi vese mukuwadzana vachitomutya mwana iyeye. Ema haite. Kana akati ndiri kunoroyera kumfakosi, varoyi vese vakutobuda mumfakosi. Ema hadi kuroya nevamwe. Handi mazoti kana munhu akashanya kumba kwevanhu, vana havadyi nevakuru. Ndozvinoitawo varoyi futi. Vana havadyi nevakuru. Kusvika pamakuva epambudziso rimwe zera remuroyi, vangoroyi vakutotama. Andikuore news. Indava kwauya mukuru. Clear the room for elders. Atari iri kuremekedzwa. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kune vanhu vanga vakavakirwa atari dzisikaite. Hallelujah, hallelujah. Ndofunga maizviziva imi kudhara kuti kune mimwe misha yanga ine vasharuka wokuti iye akafa munhu mukuru wemusha, paifa mhandara 3 mwedzi iwoyo. Zichinzi dziri kuperekedza mukuru. Kudhara nguva yana Chief Dombo kwaiti ukafa king aivigwa nevasikana vapenyu vaviri, mumwe kusaidhu mumwe kusaidhu, vachifushirwa naye. Havasi kuremekedza vasikana, vari kuremekedza zera rafa. Kuite zera remakore kurarama panyika, aiwa zera reatari dzakavakwa. N'anga chaidzo nevaroyi vane mazera avo avanoshanda navo. Unotonzwa zvichinzi mumondoro mese, ukanzwa munhu achinzi n'anga mumondoro, ari kutora mushonga wake pane chimwe chitopota chiri pahurungwa, ndiye ari kuva supplier. Hazvina basa kuti ane 40 years but kunzi chitopota. Chii chiri kuremekedzwa? Ane atari akanovakirwa kuzasi kuchimoyo. Munhu anoswa muhara akaita 3 hours achibikwa nemishonga pachigadzirwa atari. Atari ikavakirwa munhu kuti aite mari, kuti munhu aroorwe. Kune munhu anogona kutorega kuroorwa kusvika aenda kunobatsirwa nen'anga. Onzi uya nejongwe muzukuru unoroorwa manje wakanaka iwe. Achikotemerwa nyora achisiya jongwe. After 2 months unonzwa kuchinzi flora ari kuroorwa. Chii chiri kuitika? Pavakwa atari. But atari ikavakirwa flora ari wekwamupofu. Zvinhu zviri kuuya pana flora zviri kudeprivwa from vamwe vanhu vekwamupofu. Nekuti atari inoshanda neropa. Kana wati uri kuda laki, ukavaka atari yelaki, laki iroro kana riri kuita mari, mari dzese dzauri kuwana dziri kutorerwa vamwe verudzi reropa rwako. Kana ropa rako riri kwamutenhesanwa, vanhu vese ukamutenhesanwa, mari dzavo dziri kuuya kwauri. Iwe ndo wakavaka atari, saka mari dzacho dziri kuita channeled towards you. Anenge matributaries ari kuuya kwauri. Munhu anenge ari kushanda kutambira mari ngwanzi kuenda kwairi kuenda. Iwe uchiita zvinhu zvaka zvemanga-manga, watoone gonyeti, mari dzacho dzichiuya kwauri. Munhu anodhindirwa mapepa pabhodha achinzi abhadhara juti, achinzi aunza gonyeti rikabhadhara juti ye20,000. Ari kutora mari pabhodha akakanganwa kuzoti chindipa mari yacho. Munhu akabuda negonyeti akaenda. Munhu akasara achifaiwa achinzi aba mari yezimura. Mari yaenda nemunhu angaida kudhipoza, angaibhadhara juti, akanganwa kunzi ndipe, akaenda nayo. Akauya muno muZimbabwe akatanga kuita hamadira tivhange ne20,000 iyo. Kukanganwa kwakadaro kukanganwa kurudzi.
mumwe munhu anga ada kuti anga achiti mari yake yashona $5 kudeclare TV ya 300 akanzi totosara nayo unomutora $500 but 20,000 iri kunzi ndakanganwa. Kukanganwa kwerudzi kwakadaro iatari yasvika. Kukasvika vakavaka atari varudzimaidza vanhu. Munhu anobva kuBotswana nebhazi akagara padhuze nakondakta akasabvunzwa mari. Akaburuka parodhipoti apa nemari yakakwana akatengerwa chikafu nadhiraivha webhazi iye asina kubhadhara. Dziri nyaya dzaatari vakavaka. Atari kana dzavakwa dzinokuchidzirwa. Haipiwe munhu yonzi yapera. Ukavaka atari unonzwa pakunzi gore rimwe nerimwe bikai doro. Vanenge vachiti tikutenda midzimu yakatichengeta imese makoko uye titende midzimu ukamutendesaniwa. Hamusi kuzoti munhu asponsa doro iroro atozviitira kukuchidzira atari yake. Imi munongouya bedzi muchiti kune nyama yemahara. Nyamba pane atari iri kukuchidzirwa. Imi atari inonzi dyara ruva upotoshiriridza nemukaka iri kukuchidzirwa atari. Imi atari inonzi tenga mbudzi nhema ugare naye mumusha. Haiurayiwa hiitese ikafa unotenga imwe. Chigonhuwa chigonzi chane 5 years chakunhwisa musha wese. Muridzi wacho achiti anongochiuraya anobva apa pano. Kungotenderera kwachimbudzi chitema ndiwo makuchidzirwo anoitwa atari. Imwe atari inokuchidzirwa nekufa kwemunhu gore rimwe nerimwe. Imwe atari inokuchidzirwa nemamiscarriages every now and again. Kunenge kuchidiwa vana. But anovakisa munhu atari anomuti uya nezvakati haamutaurire maconsequences eatari ese. Anongotaura maresults ari kudikanwa neauya neproblem. Handiti watunoda mari ukauya nemombe yako ukauya nevhudzi revakadzi vashanu vasina kumbobvira vakazvara vana uye nevhudzi revanhu vaka iwo ndinoona se havanetsi kuvawana. Handi kumusha kwenyu unoona vakarorwa vasina vana unongochinotora vhudzi ravo vanosvika vaka sei rakwana waenda naro nemombe atari yoita sei yorakwa. Wotonzi vhudzi iroro ingori chengeta pasi pemetiresi yako. Paunovata iwewe ndopaunoisa vhudzi iroro mumetiresi. Mukadzi agoshama kuti murume wangu haadi kuchinja side yemubhedha sei nyamba mumetiresi mune vhudzi revanhu 5 vari kukuchidzira atari. But vhudzi iroro harina kutaurwa kunzi iwe uchiita mari naro nebhuru raenda ndezvipi zvimwe zvichaitwa neatari. Atari kana yavakwa hairivheswe neanenge aivaka. Hakuna munhu anodzokera kun'anga achiti ndadzoka nemushonga wenyu. Anonzi wakambosinzwa kupi izvozvo. Mukadzi chaya anorambwa hurumende ikati ngaukanzurwe michato atari haikanzurwe. Atari zvainoita kana ichikuchidzirwa inoburitsa maresults ainoda kumunhu akavakisa atari at least for a season. But atari zvaisingavheswe zvaisingadzorerwe muridzi wayo akaivakisa akafa inosara ichiita sei. Nekuti muridzi weatari kana afa kana akachenjera akaona kuti mazuva angu amashoma anofanira kudzokera kwaakaitora obvunza akamupa ndoita hand over atari isei onzi tsvaga mwana waunoda umupe atari iyoyo. Kana akatadza kudaro akafa anosara mumusha mine atari menyu asi isisiri kukuchidzirwa. Vanochengeta mabhiza munozviziva kuti bhiza kana richigarwa naro rinofanira kuti rifidwe every day richigezwa richinzwi. But pamusoro pezvinhu zvese rinonzi pota uchitaura naro uchiritasva uchiita maraunzi naro. Rikasiyiwa mudanga maro for 1 month pasina ambopinda imomo hakuna achapinda imomo futi. Ringe rapanduka rakuruma. Indava rakuruma bhiza raimboita makwikwi kuborodha ubhuruku richihwina. Muridzi waro harichamuziva. Indava hamuna kukuchidzira yakanganwa atari. Atari kana ikasiyiwa nemunhu asina kuita hand over kune mumwe munhu inoita go wrong. Zvinoitwa nekatsi inobatwa nerebis yobva yanzi yabonga ikavhura mazisoso na9 1 dzinokwana yakangoda. Imiketi ichiri kuita here ukaiti psps inotanga kutoya kwauri yakuda kutokuruma kana ari imbwa yangogara
unzwa vakudedza veSPCA vanongoya woita sei oipfura, hapana zvimwe zvaichaita, hakuna muteuro, hakuna mushonga unoigadzira kana yadai. Atari kana yadaro muridzi wayo wafa. Yavakwa iri atari yemweya wetsvina, yavakwa kuna Satani. Yanga iri yechigayo kuti chifaye, yanga iri yedivisi kuti munhu akohwe, yanga iri yemudiwa kuti munhu adiwe nevakadzi vakanaka, yanga iri yekuita mari pamusika, yanga iri yekuti munhu asadzingwe pabasa. Atari yakavakwa, muridzi wayo hapasisina, yasara yega. Atari yakuita zvainoda. Ikadhisaita kuti vanhu vese vadzingwe mabasa vaite varombe mumusha mese, ndiyo. Ikadhisaita kuti vanhu varware nemututu, ndiyo. Ikadhisaita kunza chirwere cheshuga musha wese, ndiyo. Atari kana yadaro haichagona kurivheseka. Atari inoitwa sei kana yadaro? Yakutoda kuokrosa line woenda kuopposite force, wakutonojoina opposition party yemaatari iwayo, woenda kumuvengi wayo, ndiye anogona kudhila nayo. Atari yakavakwa nen'anga yekumuzarabani, ukaenda kun'anga yekuguruwe inokuudza kuti handizvikwanisi. Indava nekuti muridzi wayo haikuchidzira akafa, n'anga yacho akaigadzira yakafa. Hakusisina n'anga inoirivhesa. Yakutoda kuti uende kuna Mwari, wonoti Mwari, imi ndimi makavaka atari inopesana neati ineri kutinetsa. Ndauya kuzojoina atari yenyu. But kana wakujoina atari ya Mwari, haufanire kuijoina usina kunyatsodecide. But ukati waenda kuna Mwari ukati ndajoina, zvinhu zvoita senge zvakunonoka kuna Mwari, woda kudzokera kuatari, inokumukira ikakuuraya. Haleluya, haleluya. Zvino zvazvakaita ndezvekuti kumhuri kwaMupofu kuna Bernard, kuna Stewart, kuna Roda, kuna Spiwe, kuna Pazvakavambwa, kuna Pimbirimano. Mumwe nomumwe akanetseka ari kumaraini kwake, ari kushanda kuBulawayo, akanetseka ikoko, anongopindawo musango ari muBulawayo imomo, obvunza n'anga inoona muBulawayo imomo, osvika muBulawayo, ovaka atari, zvinhu zvake zvofaya, onyarara. Stewart ari kushanda kusipatara kwaMutoko, zvonetsawo ari kwaMutoko ikoko, anongotsvagawo n'anga iri kwaMutoko ikoko, oenda unovakirwa atari, zvinhu zvake zvonyarara, onyarara. Spiwe ari kucholocho pane zvanetsawo ikoko, anotsvagawo ane simba ikoko, ovaka atari ari ikoko, zvinhu zvake zvonyarara, obva anyarara. Kusvikira musha wese, munhu wese achinyarara kana avaka atari yake. Vana vari kuzvarwa, vazvarwa mumwe naBernard, Bernard hana kusiya atari nezveatari yake, vazvarwa naStewart, Stewart hana kusiya atari nezveatari yake. Vana vese vasara, hapana ane clue nezvemaatari akasiya avakwa nemadhara akaenda. Hapana one ari kukuchidzira atari iyoyo. Atari dza9 dzese dziri kuunza demo, imwe yakabata tsvimbo, imwe ine rekeni, yapanduka ndaa haisi kukuchidzirwa. Popa unoona munhu achinwa fertilizer kuti adhakwe, oshama kuti kana iko kuda kudhakwa kwacho indava dzasangana atari dziri kukuchidzira. Tiri kunzwira pana, unoshaya kuti musha unoshayawo kana waniwo anoratidza kuti kune kuri kuendwa neupenyu. Mumwe anomukana 7 o'clock ari pabhawa, anokumbira ari kutengesa kuti ndokutsvairira hangu ndipe sikadhi rakatsemuka. Vana vari kumba 4, asingashande kudaro chaanogona kuzvarisa vana bedzi. Indava iatari. Munhu anohwina, anotamba, anoona bonus zvakanaka naka. Aita 4 years company chita hakuna bonus gore rino, hakuna gore rapuwa bonus, anobva ati rekeni bonotandi, bonotrayawo kukasino. Anosvika kumba muromo wakarembera muna, mari yapera kukasino. Kukasino kunoendwa neka 500 December uno, kwamusati mambopindawo kana mbishana. Kukasino kuda kumboendawo nedhora, womboendawo nepondo, wojairira. Anda kunodzidzira aine 500. Adzimai pitikoti havana iwe. Chii chiri kuitika? Atari weri kushanda. Kana munhu achiafektwa neatari,
hakuna munamato unobatsira munhu akadaro, hakuna kutsanya kunobatsira munhu akadaro. Atari inorwiswa neatari. Hakuna chimwe chinogona kubvisa atari simba rayo kunze kwekunge kwavakwa imwe ine simba kuvhura iyo. But ngatiti iwo waenda kun'anga uchida kuita mari, wobva wanzuya nehukunatu, woendesa hukunatu, zvinhu zvako zvofaya. Mumhuri menyu musimuka mumwe achidawo kuita mari, onzuya nemabhuru matatu. Kubva paanongoendesa mabhuru matatu, yako mari yakutomira. Indava size yeatari. Size yeatari. Mumwe akaendawo akanouya neropa remunhu wemabhuru matatu zvaakutomirawo. Atari dzinoremekedzana matara. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndokusaka munhu waMwari achisvika paSamaria haana kuadhiresa Jeroboamu. No matter Jeroboam was a king, akati chiri kunetsa muno muSamaria iatari yakavakwa naJeroboamu. Handinzwika here manyerono? Chiri kunetsa tsana kumusha kwenyu asi Satani iatari yakavaka. Nekuti Satani kana kuvhirikidza musha anopinza atari system mumusha imomo. Without an altar, the devil will not hate you. He usually uses altars to destroy people. Achiziva kuti wese abuda mualtar yaKristu ndomubata. Sei munhu achiti iye anoti anonamata asi anobatwa chirwere cheshuga chiri kunetsa musha wese nevanhu vasinganamata. Anoenda kuchechi asati asvika paatari yaKristu. Chirwere cheshuga ichi chakamanifestwa paatari iri kudzinza. Kujoina chechi hakuipedze simba. Unotoda kusvika paatari ine simba kupfuura atari iri kukunetsa. Atari. Mukoma akaroora akaita vana vasikana 5, munin'ina akaroora akaita vasikana 8, atsvaga mwana mukomana. Iwe waroora izvezvi une 2 vasikana, wakutotya. Tikaita futi pamwe pamuviri anta musikana futi. Mese muri 5 mukaita vana vasikana vega mukafa. Kupera kwedzinza kawo. Chii chiri kuitika? Pane mweya weatari yakavakwa kunzi dzinza rivharwe. Are you hearing this? But what happens now? Atari dzichivakwa dzinovakwa every day. Izvi zvawagara pano mumwe wekumusha kwenyu ari kutovaka atari izvezvi. Zvakuti kukuudza kuti kune munhu akaromba, kune munhu akadai, hazvikubatsire. Tichikuudza nezvemunhu akaromba 2005, mumwe ari kuromba mangwana. Ombera Kristu maoburusana kureshoko panapa. Nyaya dzekuudza kuromba kwevanhu hadzikubatsire. Chatirira kukuudza panapa kukusvitsa paatari yaMwari yeropa raJesu Kristu rinotaura zviri nani kupfuura raAbheri. Kana wasvika paropa raJesu Kristu rakakunda atari dzese kamwe chete nekusingaperi. Hazvina mhosva vakaromba rini kana vacharomba rini. Vakasvika pandiri havaikwanise atari yandakamira pairi. We have got a better altar. That altar is a blood altar. An altar of the blood of the Son of God. Hallelujah, hallelujah. But atari zvaine ma-instructions ayo makaverengerwe ma-instructions epaatari yaMwari. Atari dzekung'anga dzinoudzwa kana waenda kunocherera zvinhu pamharadzano usacheuke. Ma-instructions epaatari: sungirirai mazai 3 mundiro moisa machira 3 matema, mapedza motsvaga nyanga yehwai, chikwai chikono moisa atari ipapo, momacherera pasi. Ma-instructions eatari. Ukanzi usacheuka ukachoka unopenga. Mukatodzoka ndasekuru mumwe mukomodu watakauya naye nezuro rakupenga ndakakuti kudii. Saka toita sei hazvirivheswa azikuru. Mavhirikidza atari ndibakauya pano muchida atari. Atari yandakakupai ine zviga zvayo. Atari ine mhiko dzayo. Makaenda kuna Satani mukapuwa atari, mukaverengerwa ma-instructions eatari yaSatani. Ko pamakauya kuatari yaMwari makaverengerwa here ma-instructions eatari yaMwari? Are you conversant with the instructions of God's altar? Unonzwa shoko rako kuti usatadzira mafuta, usatadzira waini. Atari yaMwari haidi vanhu vanopota vachienda vachinopoya, vachinokota the help from other altars.
kana wati uri waMwari, chisiyana nezvemucheka uri muchiuno, chisiyana nezvedhora remuteuro, chisiyana nezvemabhatanisi, chisiyana nezvechifumuro, chisiyana nezvechikuku. Munhu atora chikombo zvakanaka ndokubva chanzisirwa mukadzi pavana vake obva aramba, chinovatsvaira vese vana vacho. Problem ndeye wakati unoda mari hatina kukupa here, tiri kungoda mukadzi one bedzi wakurambirei. Atari ukaigadzira kana ukaigadzirirwa unopuwa zvirayiro zvayo, mirayiro yayo nezviga zvayo. Teedzera, ukapotsa yambokubatsira inokukuvadza. Even yaMwari ine ma-instructions ayo. Atari yaMwari ine ma-instructions. Are you hearing me? Zvinondanzwa kuti kune masangano amuka ari kuvakisa vanhu atari nemari. Atari yaMwari yakaramba zvinhu zvinobatika, yakaitwa atari yezvinhu zvisingabatike. Satani akati the very opposite of God's procedures ndozvandichaita. Atari yaMwari ndeyezvinhu zvisingabatike, atari yaSatani ndeyezvinhu zvinobatika. The moment yaunongotraya kutsvaga zvinhu zvinobatika, wakanganisira atari yaMwari. Inotanga kukurega wakadaro. Protection wanga uchiwana hauchaiwana. Ende Satani aunza zvinhu zvinobatika, kana adaro anokurova zvine matsamba mukati. Maiti mukashandirwa maisiya mapiwa chini, endai munoshandisa chakati vazukuru. Mukaendawo kusowe munotambidzwa zvinhu, mashizha, mazai aya, mukaka uyu, mafuta, mvura yemuteuro iyi. Wapiwa zvinhu zvepaatari, enda unoshandisa. Kana wangotambidzwa chinhu hazvichada kubvunza isaini yekuti watora atari kupi, wicked side ndokunotambidzwa vanhu zvinobatika. But kana wauya kuna Mwari, Mwari anongoti endai naizvozvo. Haana chaakasiya atambidzana Peter. Ko Ishe tinogona kubatsirwa sei neatari yei musina chamatibatisa? Ndo pledge, ndo sign, ndo guarantee yekuti muri mabeneficiaries eatari yaMwari. Kuti muri paatari yaMwari kudaro mukatambidzwa chinobatika navhiringidza atari yaMwari. Amen. Mavhura windo zvekwamutendesani mwamakabva zvakutopinda, ende zvinopinda zvakaturikidzana. Chizingwa basa mapurisa asvika padho. Nyaya yamakapara 3 years ago yazoonekwa kunzi manga mine mhosva. Mukadzi achibatwawo nechikomba same week, inclusive government yenhamo. Zvakafamba sei? Atari, pesa neatari. Jeroboami wakamira paatari, ndopakamira. Iri message yekuti Satani paanoloncha zvirwere, paanoloncha maaccidents yanguva yefestive season, motikari nemabhazi muZimbabwe ngadzibeuke. Akazviita ari kupi Jeroboamu? Akamira paatari. Ndopaanoloncha mamhepo ari Satani paatari dzake. Hallelujah. But kana wapedza kudaro, motikari motodzwa kuti ime yakudubuka kwakati, ime yakudubuka kwakati. Zvagoneka sei? Atari ine simba, atari ine simba. Palisti revanhu vachabeuka muna December muno, haupo here? What is your guarantee? There is a better altar. There is a better altar. Vanhu vese vakafa, vanhu vakanonyara. Munhu abva kuHarare achichemwa asvika kumusha aine kamba kaane denga rakuda kudonha. 17 years munashandira kambani, not even a single cent yakabuda nayo. Mumwe akadzingwa abuda Ababout, mumwe akadzingwa Ababallpoint, mumwe akadzingwa Abadora. Ashanda 22 years akabuda asina pension Abadora. Na iye nanhasi anoshamisika indava. Madaisi akaretrenchwa vanhu paRBZ, ndanga ndiri vice secretary papo. Saka tisu taironga retrenchment. Saka tichitaura nezveretrenchment ndobva takutarisa vanhu, tikaona kuti package iri panapa yakanaka, especially kuvanhu vane makore akawanda vari pabasa. Ndokutanga kuapproacha vanhu vane makore akawanda vari non managerial employees,
vakuru mune 30 years muri pabasa. Package munowana mari yakawanda. Mari yamuri kubuda nayo panapa is not less than 40,000. You can do something. Tora package mine sei muende. Ndobva imwe shasha yavava ikatapfana munosiva chiibi. Ndobva vanhu vari trenchwa. Mwedzi wanzi vanhu vapera kuenda. Taishanda kudepartment resecurity. Takaba 2 huku. Munhu munozikanwa kunze mune macameras everywhere. Ndo vanotoshandisa macameras acho. Akaba huku 2. For the sake of confidence, I can't divulge his name. Asi waba huku 2 kudaro. Iye ndiye anga akagara ipapo paine mune nzvimbo inonzi cloak room. Central Bank. Kana uri mushandi wepo kasvika uine zvinhu zvako pa personal staff, awasvike nawo uku office, unosiya mu cloak room, wosainisa, wopuwa ka ticket kaonda nako ku office kwako. Saka pane security officer anogara pa cloak room ipapo. Kana wakubuda kudzokera kumba, unosvika imomo, wonyora kuti ndatora zvinhu zvangu, wopa security officer ticket iroro, wobuda woenda. Saka iye zvaakaita, mune mukadzi aitengesa huku nechikwereti. Akanga atenga huku dzake, but huku dzake dzanga dziri diki. Mune mumwe wekusecurity anga ine huku hombe. Ndobva aba huku dzemusecurity wake waanoshanda naye hombe ndokuisa dzake diki imomo. Ndobva abvunzwa avakumba, mamboona huku dzangu ere? Zvikanzi handina, ndiye anga akaswera ipapo. Ndokurangara kuti mapepa emuchisaga chehuku, amatagisi emucloak room aya handina kuabvisa. Ndokumbuka na 6 AM ndokuakwachura ndokuisa pasi pefiriji. Zvinhu zvese zvaakaita kamera nasei iri kuona. Iye ndiye anotoshandisa camera system iyo yoga ndiye security. Zvinhu zvaanoziva. Isu takauya tiri vana vadiki taitoziva kuti pana apa paramira musha. Pese porude sezvoko uri kuonekwa. 6 years tiripo. Takataudzwawo. Hapana chaunde pako chawanda panapa. Ndokubva aba huku 2 dziri worth $12, 1 year ita $6. Ndokubva HR yamucharger. Hakuna kwa unobuda nako kana iwe security officer waba. Vanhu vazhinji akaburitsa vanhu 11 basa. Avabata vachida kuba zvinhu pabasa. Iye akanga aburitsa vanhu basa. Ndokubva azobauka. Ndokubva tamuti chikurumidza kubvuma kuti uri wrong. Tinegotiate navo. Because kana uchienda kuhearing unoenda nemachi workers committee representatives. Tonotaura kuti mistake, please just give him something. Akaita 2 hearings achita nharo, handina mubepera kusvikira vanhu vati ngaichiuya video footage yacho. Shasha ichibaya chidi, shasha ichidzosera mapepa ichikwachura. He went out with nothing. Ubvunzo ndokuti mweya werudzii wakapinda munhu ane 27 years achiziva kuti iri ziso iri rakatitarisa. Every after 30 days panoitwa audit yemavideo footage pachitsvagwa kunzi hapana theft yakaitika here, masecurity officers akasaiona. System iripo yakamuburitsa basa. After vanhu vabuda ne40,000 he left with nothing. Chii chakamuvhiringa atari akavhiringwa neorder. Mumwe wacho akaba majarini pamaoko enyu ari security officer. Majarini kari mubhacho tata ne 3 years tisingabhadharwa pachinzvimbo chekuti atanda aba chindiro vayo akabva tamuti siyeni ndoshanda kuarabhisi anozokuti vachafono vachitaura majarini 250 grams dzamajarini. Munhu ane 15 years ari pabasa akabuda asina chinhu. Wozokusaidhuku ukabakana ukaba uri kumusha zvikazikanwa unodzimba basa chii. Havana basa ndakabira kuti any criminal record, ukamwata criminal record they will fire you. Isystem yao. Akaba haka akangorowa haka akabuda akanyarara. Akaburitsiri ID kubasa. Atari tsano. Atara inaumira mushe. People have made stupid decisions that they have lived to regret every day of their lives. Why did I make that decision? Those were effects of altars. Pension yaifanya kutora iye 27 years. Kuna wedzinza raka akaitora. Asina kushanda ipa. Are you hearing me? Are you hearing me? Are you hearing me? Outa haina kumira zvakanaka. Outa ndo yakavhiringidza Ahabi kusvikira Mwari vati ndinomuuraya bedzi.
wakatora Jezebeli anga ine chiatari chaBhaari changa chakasimba nyika yose ikamiswa kunamata Mwari nekuda kwechialtar chaBhaari. Are you hearing this? Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Altari haina kunaka. Ngatisimukei. Tine altari iri nani? We have got a better altar. The altar of the Lord has so many advantages to come to. The first thing is my ingredients ayo. Hakuna munhu akanzi aparticipate pakuunganidzwa kwawo. Satan anoita mademands uya nechakati uya nechakati. Asi kana Mwari ovaka yake haana chaanoti uya nacho. Iye ndiye muridzi wearitari, ndiye anovaka nemidziyo yake. Altari yaSatani inodzoka yokuwadza vanhu kunyange ikambobenefita vanhu for whatever period of time. Ichapanduka bedzi ikauraya vanhu. Altari yaMwari ine record yekunakira vanhu, yekuita zvakanaka for the rest of its life. Amen. Altari yaSatani inoti kana ikavakwa nemunhu, munhu wacho anofa, iye anga ine simba pamusoro payo. Asi altari yaMwari muridzi wayo anogara nekusingaperi. You can always go to God and talk to him. He will explain more issues, more details concerning his altar. Kana ukavakirwa altari naSatani anokupa madetails mashoma, anokukuwadza haakuudze. But kana Mwari ukavaka altari ane simba raMweya Mutsvene anotsanangura madetails ese ealtari yake. Altari dzaSatani dzine negative effects, after effects dzamapiritsi. But altari yaMwari haina after effects. Munhu anotenda kuna Mwari haafanirwe kutambudzwa nealtari dzakavakwa kudzinza rake. Ukaona altari yekudzinza ichikunetsa, hausati wanyatsosvika paaltari yaMwari. Izvi kutadza form 4 kwawakaita ma-effects ealtari. But let me tell you, ukasvika paaltari yeropa raJesu Kristu manheru ano, zvekuti wakagumira form 4 nemahiu, altari yaKristu inoti iyo your weaknesses dzinondipa simba rekuti nekuti simba rangu rinonyanya kubuda mumaweaknesses enyu. God specializes in impossibilities. You can be an owner of any company iri kuproduce mari yakawanda every month. Neform 4 iyoyo kune vanhu vakaona mabusinesses ari profitable vasina kana kunyora grade 7. Altari yaKristu inogadzira upenyu hwakanaka namaguma anetarira. Hallelujah. Altari yaKristu yakanakira kuti inokuchengeta masikati neusiku. Hauna problem yekufunga kuti kwokudzinza kukamuka munhu akavaka imwe yakakura kupfuura yako. Hakuna munhu achavaka altari inopfuura yakavakwa naMwari. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Are you hearing this? Altari zvanzi uchapwanyika manheru ano. Ndo mazwi akataurwa nemunhu waMwari akabva kwaJudha. Anoti altari ichasara ichipwanyika after 2 days. Akati iye zvino iri kutsemuka, madota ayo achabumuka nemhepo. Now ndobva Jerobhoamu amati mubate ruoko ndobva rwaoma. Iri message yekuti kana tamira panzvimbo yakadai taakudhila nezvimaatari zvanga zvichikuvhiringidza muupenyu hwako, takamira paaltari yaKristu, hakuna anoti mubatei, hakuna anomisa procedure yekutsemurwa kwealtari dzanga dzichikunetsa. Anenge adaro ari kuzviita at his own risk. Are you hearing me? Are you hearing me? Toda kukuratidza altari yaMwari. Munhu waMwari ngaarege kuda kukuvakisa imwe altari. Altari yakavakwa pamuchinjikwa ndiyo yega yakavakwa inogara nekusingaperi. Hakuna munhu anobvumidzwa kuvaka altari. Midziyo yacho unoiwanepi? Kana wangotenga kuvakiswa altari, ziva kuti wamhura yakavakwa kare, wareject yakavakwa kare. Ina arume handisina kuwesa nguva iyi ndichitanga kuda kubaya Isaka, ndakune gwai rinotori mumidzwa kare, ndo rine altari yandichaenda kwairi iyoyo. Altari yeropa reJesu Jesu Kristu, mwanakomana waMwari. Kune zvinhu zvamira kufamba muupenyu hwako kwenguva yakareba. Ukada kutanga kuita an analysis, uchaona kuti hausi wokutanga kumirirwa nezvinhu izvozvo. Baba vako vakamirirwa nazvo vakafa zvisina kufamba, asekuru vako vakamirirwa nazvo vakafa zvisina kusaka. Nguva yavanga voda kutanga kutenga wakawo stand yavo, ndo paronzi kambani yavo yaishandira yakabva yabhuroka.
kusvikira munhu aende kupension kambani atina mari. Last week but one ndaiteerera debate raiitwa muparliament. Saka panga paine representatives Ministry of Labour. Mumwe MP ndokubva abvunza kuti murayiro unoti iwo kana munhu achikaenda papension anofanira kunonokera puwa lump sum yake after how many days. Ndobva patarwa pakanzi 40 days latest. Ndobva MP ati but kune mumwe headmaster wechikoro chakati akataura nezita rake akaretire last year nanhasi pension yake haisati yauya. Zvikanzi mutemo uripo zvawo kasi hurumende haina mari. Mutemo wokuti ngaapuwe pension uripo, hurumende haisi kuramba, but iri kuti hurumende yacho haina mari, saka tichavapa. Zvikanzi saka muchaita sei? Zvikanzi we can assure you kuti before the end of this year anenge apuwa mari yake. Mutemo wokuti ngaapuwe mari uripo nemadhetsi acho akanyorwa, but hapana mari yacho kumpa. Anoitwa sei? Ko akafa madhetsi amataura asati akwana. Mutemo unoti kudii nazvo? Mutemo haurambidzi munhu kufa, asi uri kurambidza munhu kuwana mari yake asati afa. System yenyika haikontrole maspiritual laws. Zvatemwa kunyika dzemweya, kunzvimbo dzemweya, ndo zvinoitika regardless of what is happening in the physical. Hallelujah. Unozviziva here kuti Mwari uchida kuti Joseph aite prime minister akakonzera Faro kuti arote hope. Kurota kwa Faro hakuna chekuita neusiku. Kurota kwa Faro kune chekuita neatari yaMwari iri kuda Joseph kuti aparidze Kristu. Hallelujah. Ndiri kunzwika here? Miriam wamhura Moses, Mwari ukagumbuka akamurova nemaperembudzi. Akanzi ngaabude mumusha vavakanga vakakemba murenje. Akaita 7 days Miriam aina maperembudzi. Panguva yekuti vaIsraeri varambe vachifamba, vakamira nekuti Miriam ane maperembudzi, havaigona kumusiya ipapo. Movement yeungano yese yakamiswa nemunhu one. What is happening? Kana vemweya vainewo vari kuda, nyika yese inogona kumira nekuda kwemunhu one. I can assure you. The spiritual laws are very stubborn. There was no constitutional statute in the land of Egypt that allowed Joseph to become a prime minister. Apart from everything else, Joseph was a Hebrew guy. There is no way a nation would appoint a prime minister who is an alien, who is a stranger. But Joseph was promoted to be a prime minister. Why? It was a spiritual law. Hallelujah. Faro akadzungaira sei kuti apa murero kuti mwana wese mukomana ngaurayiwe, anochengeta mwana mukomana asina kuurayiwa mpamake. How was it possible? Akatomuti muzukuru wangu mwana wamukunda wangu, mukunda waanoziva kuti hana mukomana hana kuroorwa, akauya nemwana wake anonga kurwizi akamuchengeta Faro. Chii chaiitika? Iatari yaMwari. Amen. Atari yaMwari, shamwari ine simba. Ndikudzivira panapa. Nyika ichizi ikonomi haina kumira mushe, ndopanonzi pei mumwe munhu yakwiridzirwa. Zvarongwa neatari yaMwari. Hallelujah, hallelujah. Ndiri kutaura zvese izvi unzwisise nyaya dzeatari. Kana wanzwisisa nyaya dzakadai, hauchafamba uchi kumusha kwedu unoita zvakati, kumusha kwedu unofa vanhu vane 40 years. Uri kupupura zvinhu zviri kuitwa kuatari dzaSatani. Talk about the good things that come out from a good altar. Don't always talk about negative things that are happening on the altars of Jeroboam. Talk about the altar of God. What report do you believe? Whose report do you believe? You are not going to die young. You are not going to die poor. You are not going to die rejected. Why? Because there is an altar that speaks of better things. The altar of the blood of Jesus Christ. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Unoziva zvinoita altar. Munhu akanzi shizha enda unorisa pacemeteries. Pastor vakauya vakatunza shizha roti pise. Kupisa shizha akubvise simba mualtar. Zvino vanhu vanotora mashire ekushireni vopisa kuti totopedza. Munoona mangwana zvatanga futi. Chii chiri kuitika?
madestroyer handset mahandset apere network ichiripo. Pisai munhu pa network zvachose mumise ku network ya Kristu. Shamwari simba riri mushoko raMwari harina kumira zvakanaka. Kana uchizvitenda pari kupwanywa atari dzisingapere pana iwo manyero ana. Munhu waMwari haana kutaura naJerobhoamu. Munhu waMwari akati atari shoko rabva kuna Ishe. Ndo zvatakamira pazviri manyero ano. Tiri kuda kuti titaure neatari bedzi. Jerobhoamu siyanai naye. Haleluya, haleluya, haleluya. Jerobhoamu akamira papiko paatari atiti. Saka kana yatsemuka achine zimba reJerobhoamu haasi sina zimba. Nekuti paakamira Jerobhoamu paatari pane munhu ane atari yakaipa kudzinza kwako. Ari kusaka vana vese vasikana anosara kuita fomu 2 kakapfambike makoko. Kuchikora akachasvika kakupita mbanjire vakomana. Kushayawo kana 1 anonzi aita dhokota ari munhu wechikadzi. Vakomana ndivo vari kutiratira vasikana vese marodha masipi watoo marodha izvozvi uchiri mwana watione mwanawo. Zvamuri kumhanyira zvevarume kune vari kubva kwazviri vari kuti hakuna ipwa kumhunga. Chii chiri kuitika? Vana vane atari dzakafuridzirwa. Kune vari kukuchidzira. Ticha anopfimba mwana waari kudzidzisa wacho iye. Chii chiri kuitika? Atari yekuri kubva mwana ndo iri kutaura naticha. Maticha ana musoro, maticha akaipa, nyamba iyi atari. Haleluya. Chii chiri kutaura? Iyi atari. Isati nanamata newe ndinoda kuti umbotaura neatari yako wega. Haleluya. Wasvika pashoko raMwari, wasvika paatari ya Kristu. You are not seeing his blood, but believe me, the network is there. Amen. Once you are born again, once you receive this word, the altar of the Lord has come closer to you. No longer fear the altars of the devil. Ukanzwa uri kumusha kune mweya uri kutaura kwande kunanga kune zvaitika kune mbudzi dziri kungofa taura kuti nezvemaatari ekudzinza endakabuda kudzinza kare kare. Atari yandakazemberana nayo haisi kutamba nayo. Haleluya. Dakuti usimudze ruoko rwako rwerudyi. Timbotaura neatari dzanga dzakamira panzvimbo dzedu. Shoko roti vakakunda neropa regwayana uye nekupupura kwemiromo yavo. It is needful that you also confess your victory against these altars like this man of God did. You can speak to these altars on your own. Dakuti titaure nemaatari ayatoga. Shoko rinoti pane vaviri kana vatatu ndichange ndinawo. The Lord is amongst us this evening. He has authorized us to challenge the renegade, rogue altars that were established by the enemy. Jeroboam, the enemy. Wawaka atari kuti tirege kusvika kuJerusarema. Zvino kana tapwanya atari iyoyo tiri kubva pano takananga kuJerusarema idzva hatishaya upenyu husingapere. Nokuti atari yanga ichititadzisa yabviswa pamberi pedu. Munhu waMwari avingei anoziva kuti kana atari ichiri mhenyu vanhu vasvike kuJerusarema idzva tinotadziswa kuona upenyu husingapere nemaatari ari kushanda mudzinza redu, maatari ari kushanda muupenyu hwedu. Haleluya. Chimwe chinhu chandinoda tuziva ndechekuti atari kana tichiirwisa hatigone kuirwisa on behalf of everybody in your family. The kingdom of God is such that anoda kubuda kubva kuatari yaJerobhoamu anobuda ari ega. You cannot destroy this altar on behalf of every relative in your family. Ukanzwa zvakutaurwa izvozvo kunyepa. Mwari anobatsira auya kwaari. Otherwise dai munhu wana achingotenda dzinza rese rotoenda kudenga. Pari kunzi ani kana ani anotenda kwaari. Unotoya wega kuatari yaMwari. Saka tichinamata kudai, don't think kuti zvichabatsira mumwe munhu mukoma wako asiri pano. Kana watoda kumubatsira otomugoverana naye shoko rakadai. That's the only way you can help them. Hallelujah. Iti iwe atari. Taurisa iwe atari. Tinotaura newe. Shoko rabva kuna Ishe. Manyero ano. Ichiti vanga vachipisira pauri wewe vachapiswa namapfupa avo pamusoro pako
kune chiratidzo chabva kuna Mwari. Manheru ano uri kutsemuka napakati. Madota ako acharaswa, atari yekushayiwa, atari yeurwere, atari yekusanzwisisa shoko raMwari, atari yekuvengwa, atari yekusemwa, atari yekuzvidzwa, atari yekusabereka, atari yechirwere chegomarara, atari yechirwere cheshuramatongo, atari yechirwere chemaulcers, atari yechirwere cheshuga, atari yechirwere cheBP, atari yechirwere chepabonde, atari yechirwere chemaziso, atari yechirwere chemusoro, atari yechirwere chemapapu, cheTB, chemoyo. Tinotaura newe, semuka manheru ano, semuka manheru ano, muzita raJesu Kristu, muzita raJesu Kristu. Atari yekukundikana, atari yekufoira, atari yekukungura, atari yekushema, atari yekukwereta, atari yekubatsirwa, atari yekupema. Ndinotaura kwauri shoko rabva kuna She. Semuka manheru ano, semuka manheru ano. Nevanopisira pauri vachapiswa muzita raJesu Kristu, muzita raJesu Kristu, muzita raJesu Kristu. Atari yekufa nguva isati yakwana, atari yewanano dzinoraya, atari yebarika, atari yekurambwa, atari yekutizwa, atari yavana vasingateereri. Ndinotaura newe manheru ano, semuka muzita raJesu, semuka muzita raJesu. Atari yekupfeka zvakambopfekwa navamwe, atari yekushandisa zvakamboshandiswa navamwe, atari yekufirwa nezvinhu navanhu namabasa, atari yeminyama. Ndinokurayira manheru ano, semuka muzita raJesu, muzita raJesu, muzita raJesu, muzita raJesu Kristu. Tiri kuyambuka tichibva paBheteri, tichibva paDhani, tichienda kuJerusarema. Ndozvinotaura Ishe. Handisi mukundikani, handisi muraswa, handisi mufakose, handisi murambiwa, handisi musemwa. Ndakanikanwa neropa raJesu, ndinoshengetwa neropa raJesu. Atari yekudyiswa, atari yekurota vakafa, atari yekurota vakafa, atari yekuitwa murume, atari yekuitwa mukadzi. Ndakavata. Semuka manheru ano, semuka manheru ano, semuka manheru ano. Muzita raJesu Kristu, muzita raJesu Kristu, muzita raJesu Kristu. Make a loud shout of noise. You can shout louder than this. You can shout louder than this. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Clap hands, clap hands, clap hands. Clap hands for the Lord. The altar is destroyed. The altar is destroyed. The altars are destroyed. You are protected by the blood of the Lamb. The Lord is with you. You shall speak good. You shall see good. You shall touch good. You shall experience the love of God. God will provide you. God will meet you at the point of your need. You shall see grace follow you every day of your life. Uchawana munana every day mupenyu wako. Nekuti atari dzapwanywa. Wabva kudzinza wauya kudzinza raKristu. Wauya kuatari yaMwari. Abanye kutendesa muzarogoro wako. We thank you, Lord, for challenging these altars that had been fighting against us. We are redeemed. Tine vamwe vedu vakabuda vakapinda musango. Vakanovaka atari dzisina kubva kuna Mwari. Atari dzava kutinetsa. Asi shoko renyu rinoti makarega henyu kurangarira mazuva ekusaziva.
tauya kwamuri manyero ano. The altars cannot match the altar of God, which consists of the blood of the Son of God. We are saved, we are redeemed, we are protected, we are put forward to develop, to grow, to manifest as the sons of God. We are not under the economy of this physical world, but we subsist by the economy of God. Saisa akawakachera mfuku nemuti akawana mvura nyika yose ichishaya. Isu tichawana mvura pairi kushayikwa na vamwe. Pari kufa vamwe na nzara isu tichawana chekudya. Nekuti nyika yose haina shoko la Mwari asi muri kutipa. Kana tawana chekudya chemweya chenyama tingachishaiwe. Chino kutenda ina kuti chengeta kunyanya mumwaka uno. Wakaipa waka atari Europa. Raharuda kudeura panguva yekupembererwa kwekuzvarwa kwenyu. Isu tichange takachengetwa ndatiri muatari yemweya yakagadzirwa nyika ino isati yagadzirwa hwaro hwayo. Atari dzakavakwa kare mumadzisekuru edu dziri kushayiwa simba manyero ano. We have walked out. Tapukanya, the shells, the shackles, the boundaries that were set against us. Vamwe vakati asvike 30 years anenge afa. Baba tinodzipfuura nenyasha dzenyu. Vamwe vakati tichafa tichifamba netsoka. Baba muganu uyu tinoupfuura nenyasha dzenyu. Vamwe vakati mwana wake achafira muzheni. Muganu iwoyu mwana achaupfuura nenyasha dzenyu. Vamwe vakati achadhumwa. Baba tinopfuura miganu yakasetwa nemuvengi. Kwete nekuda kwedu asi nekuda kweatari yamakavaka. Tinokutendai muzita raJesu Kristu. Amen. Aita problem 2 years. Ndichirota usiku ndichibirwa mari nematsotsi. Mangwana acho handitombowani mari kana kuti mazuva achezi. Ndakati 3 weeks ago ndakanamatirwa nemunhu waMwari apostle. Vatoti ndaneta takagara apa. Ndichienda kumba that same night vakanamata vakati ndakaneta. Asi ndichienda kumba ndine maroja angu kuHighfield. For the first time ndakatanga kupuwa mari usiku iwowo. Nematsotsi andairota ndakarota akutiza nanhasi ari kutiza zvisingaita ndizoti chii chiri kuitika. Totina Mwari. The breakthrough yakadaro. It's a wonderful testimony. God shall continue to nurture you in the way of the word. Anybody else with a testimony again? Ngatinzwe testimony. Amen. Kungotenda Mwari neshoko ratinoona pano. Ndichitaura pamusoro peprofesi yakamboitwa naapostoli. Pane ndakapupura hangu but pane pandakasirira. Saka ndakangonzwa mwoyo wangu uchiti ndipataure. Rose apostoli vakataura vachiti nyaya yerent kunetseka nerent. Munhu pane ari kunetseka nerent. Zvinhu zvakaoma. But Mwari achaita his way kuti ubude mairi. Pane vari kuedza kubatsira but don't believe in them. Ndinotenda Mwari nokuti ipapo ndakapasirira ndandakangana. Zveshuwo ukama vamwe vakandinzwira tsitsi zvokuti vaitouya pabasa votaura kuti will do this. Wozoenda unoona kuti hazvisi kufamba. Kusvikawo ndinotenda Mwari nokuti vakutanga kundipawo mabasa. Saka ndinongotenda Mwari neshoko nekusimbiswa neuchapupu hwakadaro hunoramba huchitisvededza pavari. Tirambe tichikudza mbiri yavo. Amen. Wonderful. Aripere mumwe ada kupupura ane testimony yake. Totenda